muchimbodedzana nichidya muchidedzana redzana ndichimwa tea yangu muchidedzana ndichimwa tea nade wekumwa tea chitu mune wausei chini ngichipisa nichotapirisa wecha shuga ndizvinoda zvinovava itai fast guys imuchida indichidya pandopedza unime makwana but ndoda kumwa mapiritsi unai guchu remapiritsi guys unai guchu remapiritsi adamwiwa guchu remapiritsi adamwiwa unai guchu saka lunch kai ndimwe tea ndasina kudya ndandangodya serevhita makuseni yekuti ndimwe mapiritsi saka yatove tea yacho tozodya manheru zvemagesi handitozvizivini kwai ari kuinda magesi manje akanaka inda yagara inotoita pink lips ndinotowa usimbe kupona chimbo kuscrubber ndinotombozviwira usimbe zvisho kumbondotoita 3 days ndakakanga kana 4 asi yagara inoita kune vakadzitenga dziri kuita tii kupisa imbira ndidire mvura kupisa kasatsva muromo nai kanimwe ndingalambodya iwe shamwari tomwachita noise tomwachi kuita kusvuta tiye kuita kusvuta svutu gadzike tii unofanira kuti uzotomwa tii ukasati unozoti hauna kumwa tii ungamwa tii kunge mvura kungori kumwa mvura ndo inomuwa wakanyarira kudai tii inenge ichitopisa saka unototi kuti unyatsonzwa kuti izvi ndozvatakura chidziso kuti unofa kuti unyatsonzwa kuti uri kumwa tii kune zvokuti kuda kumwa tii kuteedzera kauchedza mwana isu kuzimbabwe tinomwa tii chiridza noise zimbabwe tinomwa tii chiridza noise chiridza muridzo zimbabwe ndozvatoita mune zvamakakura muchidzidza zvamakadzidzira manje ndokumwa tii mwa tii wakanyarara ngoti kwari kumwa tii zviitizvo kudai birai timbone zvamukutaura kuti guys hazviti tii inomuwa so right birai tizwe munhu tadzoka kwachinjaika paiwa ndimbochinjikapo zvadii ndiri slay queen here ndiri slay queen here ndinonzi kwai rinoda kuonekwa ini guys ndinotomwa zvandotoda slay queen ndiwo anomwa chi ndiwo anomwa achivhunduka isi tongomwa tii isu maslay queen isi tongomwa tii zvapera izvo
Hello, yes, and that's right. We are back on now. Right. Do you mind saying it? Maria. Maria. Mario. Marion, murukupi kwacho? Kublawayo, all right. Saka, toda tumutenge kutuza bva pakutanga nyaya yenyu takafamba sei tona tinogona kuzobatsirana sei. Bva pakutanga penyaya yafamba ine nyaya. Ora nanchikumbira kamwe kwazondifuna pane munhu wandinaye futi panapo wandiri kutaura naye izvezvi. Usaka ndimbomira ndingofona bheki. Munofona bheki. After how long? I think 5 minutes. 5 minutes kana 3 minutes. All right, sharp. All right. Kwanzi guys timbopedza timbomwa tea. Meet mchishare live guys. Timshare live timbomwa tea. Guys, share live. Share live kuita masina kuinzwawo. Vasina kuinzwawo sendi kudaita chidamu ndoihwisisa nyaya yekuti yakafamba sei. Nawe chido kwa muna kamati achijuta ndobva guta unokoguta inokatoguta ndobva ndatoimwa neyako yawasiyayo. Yako yawasiyayo ndobva ndatoimwa futi. Ndotoimwa futi yakato kutoguta nchiti zhuzhu. Ndotopama kuti tunyatsoguta. Ndomwa dzese. Nezve chirungurungu zvenema zvechirungurungu zvemaslay queen kwa kutsenga zvakanaka. Munhu anotomanikidzwa kutsenga chidai miraindi witray. Unenge chinzi dai. Kwei. Kutsenga pachislay queen. Kutsenga pachislay queen. Kutsenga pachislay queen. Kupane nzara uchitsenga pachislay queen mwa. Yes, no, kutsenga pachislay queen guys, munhu tsenga kana uchidya. Anmana, kudai kutsenga ngori pa slow motion uchimanikidzwa kuti kwai ukurifa kudla pachi salad. Kudla pachi salad bekuti kudi. Alright, no. Pachi salad bekuti kudi munhu idla. Uchidla, ukurudza kutsenga. Hauna kuti azviwerera uchitsenga. Kuzorora uchitsenga chipisi chakadaipo uchingotsenga. Uchinzi kwai uri slay queen. Saka wozorora uchingotsenga. 9. Munhu idai zvako tsitsiwe kudadira chikafu. Munhu nyazotsenga chako chaiko faisa food. Faisa chikafu. Kurumidza kuti iti kapu kurumidza kuguta. Hanomaona. Uti kuchangam uti wongo kubata pakudla kuvhaira kusora kuvhaira chikafu imi utina mumwe munhu ngikiri pamariro kana pachipa nemaslay queen apa kasika musiwaka kanotwa kaneka kadai kamusiwaka kai zizara chona roita zvokudya richinzwai zvigumwe izvi ndo zvinodai zvinogura sadza kudai zvigumwe izvi ndo zvinogura sadza zvagura sadza konzi ndokusara nenzara munhu asina kuguta. Munhu kusara nenzara asina kuguta achiita zvokugura musosedza nezvimagumwe kudai so munhu nyatsotimba musuwa chaiwo waunozwa kuti uyu ndo musuwa wangu chaiwo unyatsodya.
kana musikana akamboenda kune mukomana wake aenda kune mukomana wake zvezvo kuenda kumasleep offers zvokunyara izvo zvemasleep queen izvi kwakusva kwakunzi ndokukubikigwa chikafu kwakuti ndakagutsa mukomana akati ho akazvirovera sadza hapana manheru pakuvata mukomana abika futi chilafu chikanganzi aiwa ndichiri raiti kunyara kudya zvikanzi vakasvika pakuvata apa mukomana aizovata achimuchokosha usiku hwese mai mwana achimuchokosha usiku hwese munhu akazengofa nezhara usiku handi ari kumunyara kudya kwai ndakagutsa zvese ndakaguta hanimaona akazengofa nenzara pakati pousiku mai mwana kwakusenda meseji kune chemari kusvika chemwari ndofa nenzara wena ndofa nenzara ndaramba chikafu zviviri kwese kuno wavata nenyaya yekuti kwanza ndo type dzevasikana vekuti dzakaenda kuvakomana animaona kana mutoilet haindi mutila chinyara kuti kwai kuita zvitsvenda mutoilet yeboyfriend anobva akazvimba shure kwese uku nekusapinda mutoilet achingosunga kuti handipindi chete nokuti mukomana anozondiwa ndapinda mutoilet animaona kuita chisaladi pakuenda kutoilet kusaladi pachinda kutoilet munhu idya animaona naye Rebecca Gwenure ikandikumba kupinda comment yako ndimboti ndimbokuvunza naye Rebecca Gwenure kudla kwangu kwakwewadi kuzouya kuzoona life ndapedza kudla naye Rebecca iwewe wadi kuuya pa life pangu ini ndapedza kudla kuti kwaenda dii kuita life ndapedza kudla iwe wadi kuzouya ndapedza kudla pa life because ini ndiri papa pangu pa life pangu pa page pangu ndokona ngodla pandafungira kana ngoita zvandiri kuda iwewe wadi kuzouya ndapedza kudla ini kuzouya nokuti kudla kwangu kwakanganisa papi kuti ndikudla zvosemese kumati ndo kana chitora chirungu chimwe sina basa tukai muda kumbotaura chirungu chisina nebasa rese chama kuda kungobatira pamusoro apo chirungu chama kuda kungobatira pamusoro tukai chirungu zvingaita zvimwira zvedu mapiritsi edu apo chama kuda kubatira pamusoro tukai kudla kudai kudi kumariro amudli pakazara vanhu uchishama muromo anosachiona handitongodla kumariro anosachiona mashira zvokutaura here naye vatete ndotofa nezhara shuwa chitukai ndakamira vanoda kupa live vanondida vanongoona nchidla zvindakana basa izvo asi pain asati yavevo zvinezvi ndogona ngoteza kudya nepain ichikiri unda kumba kuboyfriend mudzoka usinana kupinda mutoilet kuti uite tsvina uchinyara kuti mukomana agwa kuti kubwi mutoilet kubwi unoona unoti ndauyakushe mina chitumwe mapirisa usendafonera munhu koya lunch kai ndoya ndimwisa tiyo ndodai kunzi mamwirei tii parai ska ndege ndizvidlire ini Rebecca Gwenure maini pana pateta iri kurira nditika tetemba iri kurira right katichifona izvi ndapedzawo kudya manje kana ndapedza kudya kudai so manje tonyatsochitaura pandivaivara chingomanyira kutaura ndisina kuningirira gai ndisina kudya noita zvangu chafenda usina mamapiritsi kwai makambodaro nguva yenyu ishuwa taimbodaro zveshuwa time yedu kuti ukanzi boyfriend aguta iwo zvarakakubaya mai mwana kwai kuchokocha kudi Victor iwo waze kuchokocha guys
Hamusi kufunga zvandu kufungawo. Hanzi mumwe api mapirisi. Ndoma ameni master. Ameni utanzi chi master pana kanzi sign and mamwe acho akanyogwa ndigona kuzvinyora mamwe akanzi multi what ameno vitamin ere mamwe akanzi amoxicillin mamwe akanzi pain goni akangwanda ba guys. Hey guys, ndachada iri phone amusi kuona wekuitika. Right, mira itu. Amusi kufunga zvandu kufungawo. Amosi ndakapiwa nezuro. Amene ndikukosora here hanzi the antibiotic. Handi kuita kakukosora musoro chichichi. Something is fish. Guys, something is wrong. Ndataura naye palive one. Panashona naye palive nchiti vanhu vedu vari kuti ndikufonero nenyaya yako tinzonyako ndichibatsirana anga achitoziva kuti tiri pai. Naye vasikana, amuna kunzwa ndichitaura naye apa makateerera nchiti izvo ndinonzi SIS MELLY ndapiwa namba ndanzine vanhu ndikufonere vanhu ndi padiaries namba yako kana wachida kuti tikubatsire tokubatsira. Amuna kunzwa ndichitaura apa. Amuna kunzwa ndichitaura. Hamuna kunzwa ndishaura. Oh. Right. Guys, mazviwaka. Achadaviru. Hanzifanire new number. Guys, chimbo zvinetserei. Remember kuti kana chimufanira aiburisi namba yangu chaichai saka iye asitomboziva because aiburisi namba yangu. Namba iyi aiburisi namba yangu ishi. Aiburisi namba yangu. Ndochokwadi chiripo.
The number you have dialed is not available at the moment. Please try again later. Blend track mfonera kikiri ni iyi inoburisa namba 20. Hello. Ko uchadaviri phone yangu sei naye zvadzi ndakukufonera. Ora ndandiri busy angu neomwe vanhu varipo. Kuongosora asi wadziona dzichifona namba dzangu. Mati? Wadziona dzichifona namba dzangu. Ndadziona but yanga idzaizwa angu ichiringa but ndaisirikwanisa kuti ndidaira. Alright. Saka ndogona kukufonera futi zvakanaka iko zvinezvi because ndeishandisa app yakati chipei kuti utaure. Alright. Alright, Anna. Alright, sure. I don't know. Hello, yes, Tadzo, come on. Yes, Azradzi. Now you are free kuti utaure. Tochigora batsirana. Chii chiri kuitika? What happened? Alright, ndotaura kutangira papi tangira chero pakutanga chaipo hapana chakaipa. Tinyatsonzwisisa. Mati? Chero katangira pekutanga chaipo tinyatsonzwisisa hapana chakaipa. Kubva ndichaberekwa? Hapana chakaipa tanga hako chero pawatangira. Alright, nyaya yake tinanje kuti ini ndakaberekerwa kwamburewa. Towakumusha kuti. So ndaberekwa kwamburewa, nyaya ita kuti mai vangu inini wainzi vari kunzi boti ndazonzwa iri siri nako kwangu. Zvinzi wakanyeperwa ena baba vangu wakasangana kuchicha wakanyeperwa kuti inini ndiri single saka nditsvaga munhu wekuti ndiri kuroora. Saka zvadaro ndopa wakabva watorana hadza vanamboita nguva yakareba wachidanana wakabva watorana. Waugara wese kudaro baba vangu wainyepa but wanga wane mukadzi wavo angaenda kuharare kunoona hama. Alright. Vakanzi vakangogara ndifunga for wiki. Mukadzi angaenda kuharare akadzoka asina kufona kuti akudzoka achifonera kuna baba. Uyezve mazuva anga akataurirana iye anga adaroita mwedzi but akazoita wiki vadzoka. Ndopa wakabva wasvika mai vangu aripo zvakanzi koiwe ndiwani. Hanzi baba vangu wakanyepa zvikanzi munhu ari kutsvaga angaitsvaga rubetsero saka ndamubetsa nepekurara. Saka mai vangu ndopa wakabva vati no zvamuri kutaura zvinandidzi uyu indiri mukadzi wemunhu saka handi ndopa wakatanga kurovana. Wakurwisana saka mama vangu wazochiza wadzokera kumba. Wadzokera kumba havana kuziva kuti vanga watozvitakura vanga watova nenhumbu yangu. Saka ndokubarwa wazoita inini ndaberekwa ndabvira ndamboenda kuna baba vangu. Alright. Saka zvadaro ini ndane gore ne1 month kana 2 months achanyatsoziva. Mama wangu wakabva wawanikwa nemumwe murume wabva watotorwa nemurume wepapo ipapo. Murume uyo anga achangobva unofirwawo nemukadzi wake anga ane vana 2. Saka mama wangu waenda kugara nemurume wakabva waenda nogara kwaharare ndofunga wakaita nguva yakareba vachigara kwaikwa ini ndichengeta nagogo. Saka negogo wangu wanga wachemberawo sekuru wanga wakura saka sekuru wakazofa. Handinyanyatsorimenza wangu kuti wakasvika gore ripi zvawo sekuru.
washaya kudaro saka ina anazokwanisa kuti ndiendese kuchikoro handimurukona kana watengerwawo Zambia waitora Zambia rawo wocheka wotisonera chishoti handi munoziva kuti machembere ekumusha vanosona nesono dzere dzekumusha wonisonera shoti zvadaro saka nekufamba kwenguva ndakazoenda ane 10 years pane hanzvadzi yamai wangu yataigara nayo akazotanga kuzondirova munoziva sevanawo tete musikanzwa imwe richichitawo saka vakazondirova zvinhu zvokuti vakandorova vachishandisa tambo yemagetsi vachirova vakandisunga saka pane munhu akazokwanisawo kusvikawo akavabetserawo kuti ndisarohwa but ini akabetsera kuti ndikwanise kutiza akandisunungura ndakatiza pandakatiza inini ndopataimu ivo vakazogara vachirohwa munhu uya manje indandatotiza saka ndikutiza ndakazoenda kune mumba waitosoma maini ndovanga ndakugara tiriko saka pane vana vachifa vakazondiona asa iwe tane taimu tichifudira mbaono tichikuona chii chiri kuitika ndopandakavataurira handei kumba tinoona baba ndova ndaenda kuyabva ndaona baba wacho wakauya bva ndavatsanangura nyaya yachona wakati no rekutendinodi mawasunga wakati ndauva kutuma mapurisa avo saka mapurisa aya akazoti no madii maona nyaya nekuti makavasunga mwana uyu ovhiya dzakutovengwa nehama kuti akasungisa chii hama yedu saka imi muchingochengetai mwana saka ndifa vakatanga kundichengeta kubva ne10 years soka tine 15 years pamakore ese hapana chandaipiwa ndichifudza mombe dzavo everyday ndichinzi ndichakwanisa kuchikoro kupera kwemwedzi kupera kwemwedzi kupera kwemwedzi unondokupa mbudzi but hapana chandakapiwa kana wani saka ndakuda unosvitsa gore rechi5 kuti ive ne15 years ndabva ndati ini handiaredi basa ndakusiya basa ndabva ndasiya basa paipai ndakusiya basa akandipa mbudzi 1 andipa mbudzi yaye ndoya ndakazoenda nayo saka ndabva ndinogara kumba kwamukoma mama wangu ndofunga ndangoita 2 months vandaona muheadmaster aitsvaga mubasa vandaenda kumba kumuheadmaster ndafunga ndangoshanda kuti 2 months ndabva ndaona vatumira vakomana zvikati ende munzwa mukomana kuti ndauye kuno akudiwa nababa wake zvinova zvinhu zvakandirwadza panguva yacho ndikudiwa nababa baba vari kundida ndewapi zvakanzi baba wako ndati baba wangu wanonzani wanditaurira zita vakomana vati saka headmaster akazoti no kuti ndite nharo kuti time ndine wazvite iwe chienda ndabva ndarongedza hangu zvangu vandaenda ndasvika kweka zvechokwadi ndakasvika ndakaudzwa nyaya yakanzi udiwa kufamily yako chi ndakaramba ndakati handina baba sei baba wangu akuzondidaiko zvino ndani 15 years kubva ndichiri mudiki waichadza kutengera kana gugu wangu kana sipo zvayo kana kunditengera peni saka munoziva ndakatanga kurarama upenyu hwokutambudzika uya ndakatanga kurwara panguva yacho iyo ndaibuda rimwe ropa raityisa zvokuti kana nanhasi vanhu vachiriko vanozviziva ndaibuda ropa mukanwa nemumhuno ropa ranga risingaiti zvazva kana 5 liters wakati izvi zvazvo zvane chivanhu mukati ndatimuendese kuzarewa kwake saka ndofunga vakazonditakura vakaenda neni tichisvika kuya ndakasvika mba pasekuru vabereka baba vakasvika kamba mauya naye magona torai mombe muende nayo ndo mombe yatiri kubhadhira kuchengeta kwamakaita mwana wakabva waenda nemombe ya saka vaenda iwo ini ndakabva ndasara bosi iwo vachiripo zvanditoda kuti aende kuchikoro nokuti hanabvira aenda kuchikoro but munoziva chikoro chacho ipapo kwaiva kutaura kwekuda kungovhara vanhu vanga vandiperekedza chete ndazenge ndakutanga kufudzwa mombe ndichiti kana maweekend ndoti wakomana ndokumbira umudina kufudzewo mombe ka sezvo imimi mamuchienda kuchikoro indichifudza mombe ndaibva ndakanga kutoverwa nyaya iyo kunzurira kuti wafudze mombe iyoyo pese pawachifudza wanga usipo saka fudza mombe idzodzo ndofudza kana pano mwari wacho ndoticha mahandi ekatese kumombe ndoroverwa nyaya iyoyo munoziva ndifunga ndine mawanga yamwe asingaperi andinawo andairoverwa nyaya tina basa dzafanidzo zvadaro ndakazodzokera kumba kwamukoma mama wangu ndakanowataurira nyaya ndakati kwakuti kugarika but ndakabva wabva ndimhanyisa zvakanzi baba napo enda chikana iwo kana suri kugarika ndokwahama dzako uchienda kumba kwavaberekwa mai vako vanenda kumba kwagogo ndasvamba kwagogo ndakasvika kune hanzvadzi yasekuru hawana kukwanisa kuti kundigashira nokuti wakabva watoti manje nini kana waya panapa takutotanga hondo dzokera
Nana kutonharo nokuti mbuyawo wanga wakurawo havaikwanisa kumirira nyamundakura but vaingotaura kuti no muzukuru wangu ndakakura kuti chichengeta kwacho saka hazvimodi nese nokuti wakura gara hako saka kwangu kusagaririka mani kuti uku kufamily yangu ndiri kunyimwa chikafu chirohwa ndichiraiswa panze ndichingoshungurudzwa saka ndakazoshandira mumwe mudharaidzi mutemo saka ndakamushandira 25 months kana kakangati ndamushandira 5 months ndabva ndaona imwe shamwari yangu adaita manaiso kanza shamwari ndinatite wangu anogara kushambo kunoita zvokuti mwafoche saka varoda kuti vanhu vanoshanda ikoko haudiri tiendi ndabva ndati shamwari handi hapana chakaipa saka taenda kwakuya mani ndokwandakazotangira nyaya dzekuda kubata mushonga mani daikoko nemunhu wanganda kutamba naye wandakaudzana ndakati shamwari ini life yangu yakamira soso akati hayo zvidiki zvapana chakaipa ndatidi ukwanisa kukubetsera ndakatondibetsera sei sakanzi mira kunze kudoka saka takati kunze kwadoka kwakumanheru kabva vaya chinditora tabva taenda kusango kwatakaenda kumakuwa vatasvika vanditi garapo vandagara pasi saka akandifukidza nebhachi kuzimbabwe ikoko kumakuwa ikoko vakandifukidza nebhachi kudaro ndakabva ndanzwa zvimwe zvimasaundi zvaingoitika so nasingaziva kuti zvigure zvinochema sei but zvaiva zvigure zvichita zvimasaundi izvo zvaiita ndabva ndanzwa ndichirohwa neshamhu kumusana saka taimai ndakada kuti ndicheme ndabva ndabatwa nevamwe vangu vari vandasima ndichirohwa ndichididi apa waindirohwa neshamhu dzemushonga wachindirohwa wachididi wachindirohwa paipai zvikanzi right nyaya iri panapa ndeyekudai so idyrai saka taimai ndakapiwa chinjia ndichidya zvaiva zvinhu zvakasangana mushonga nematumbu zvazviri zvimbishi ndichidyiswa zvinhu zviya saka kubva ipapo ndo pane zvinhu zvakatanga kuzondiafekta saka handina kuperera ipapo kubata mushonga ndabva ndatini ndabva kushamba kuyakuyako ndabva ndauya kunonzi kwari ape saka apa izvi zvinhu izvizvi zvokuti utanga kuendesa kumakuva zuva rekutanga wanga wane makore mangani apa ipapo pandakaenda kushamba ndakunogara kushamba ndada ne 16 years saka ukapinda muzvinhu zvine 16 years ine 16 years pandakatanga kuita zvinhu munhu shamwari yakati ndokubatsira iyi yanga ine makore mangani shamwari yakakubatsira yakaenda newe kumakuva uko yanga ine makore mangani shamwari yangu yemushamba yanga munhu mukuru anofanira anga kuma 23 24 ikoko achanyatsoziva wangu kuti anga nemakore mangani but yanga ari munhu mukuru kwandiri ndane 16 yanga ari muhombe alright ndobva zvadii saka ndakwarisana pe futi ndakazoona futi mumwe wandakanzwa ati azvichiwana vandaenda kwekwe achida kunditora mushonga akandipa mushonga waida mushonga wei wekuromba chaiko kuti ndiwe ndine mari bhosi chinhu chandainyanya kushuwira muupenyu hwangu ndaida kuti ndikwanise kuenda kuchikoro bhosi chikoro ndakanzo alright pane pandasiyira ndichazobva ndozokutaurirai pandakazokuti chikoro ndakazokwanisa kuzoenda sei right inini ndaida kuti kana ndawana mari ndokwanisa kuti ndikontinye chikoro uyezve kuti life yandairarama iwo iri nani bhosi handichisina munhu aindisapota muupenyu maiwo vanga vane umwe murume gogo vanga vakakwanisa kundiriritirawo uko kana baba from ini ndaberekwa ndinabvira ndakapfeka kana pindirawo kana switsirawo kana kumbodya kana chii chawo but munhu airi mabhinzi zvimwe zvosingaiti ndichimuka kusensei ndichinoshanda mumunda mawo saka ndakakwarisana pekoko ndakabva ndapuwa mushonga zvakanzi right mushonga uyu unofanira kuti uenda nawo waenda nawo ucharara nawo mumba warara nawo mumba unofanira kumuka hanzi uchageza kawani wageza kawani uchamuka kuma3 dzeusiku waenda kudhemu uchanokanda mushonga uya mumvura wakanda mushonga uya mumvura unofanira kubva ikoko usina kuchekwa swaswa kumba saka ini ndakazotadza manje kuita zvinhu izvozvo semunhu aityaona ndiri mudiki kuti 3 dzeusiku kunofamba mapere kumasango saka ndakatya izvozvo manje handina kuzoenda apa kuregera kwandakaita kuenda kwaya ndichaziva kuti ndatokanganisa mhiko dziyadziyazi right saka baba pandaigara manje mai veipapo waigara kuharare mazuva iwo wanga wauya manje saka pane pandakazofunga ndakati anorege ndiise mushonga uyo saka taime ndakaisa mushonga mai wakazotsika nemistake handimuri kuona
wakabva wastroke wakastroka gumbo mai vaya saka ini ndakabva ndadzokera kune munhu wandakanomutaurira akati yo akangazamiko saka uri kufanira kubhadhara 40 US. Ndakati manje ndakukumbira kuti ndikwanise kurapa munhu 40 US ndokupai kana ini mwedzi wapera ndapiwawo mari katoshanda. Akateerera akanditi right okay uraya huku ndakaiuraya nemazino okuya ndakanwa ropa raenzwa ropa iroro rachano rachiona unono sangasa nemishonga usangasa nemalemon akazwa akandi then usangasa nerasha sitema wazora paspetsoka saka zvichokwadi ndakanira sekudaro vandaona mai vayo wakatanga kugona wokufamba but after that wakunopora manje ndopanga pakutanga kunetsana manje ndakunetsana nawo achiti ye akandiroya chichi indakavanyepera ndakati ina ambokurwa ini nditori muprofit but zvaiva zvekunyepa zvandaita ndida kuvhara nyaya dzacho saka zvadaro ndatopedza mudhara waipapapo aita zvokuti mafoja anga akandipromisa kuti achandipa 200 years kana apedza kuendesa foja dzake but akapedza atozondinyima nemari iyoyo akati handina mari yako ndakakudza ndokupa nekuda kwangu ndifunga ndakasana vavera naye kulebha but nyaya yacho yakashaya basa aingounza maloya anga asingaoni vadafunga futi kuda kupengesa mwana wake but ndakazongosiya nangu nazvo. Waimutengesa kunani mwana wake? Badi? Mwana waizofunga kumutengesa kunani? Danda kuti? Waida kutengesa mwana wake umudhara uyu waimutengesa kunani? Dada kumupengesa kuti apenge saka apa wanga kuda kutomupengesa mudhara uyu wanga kutoziva here kuti une zvinhu zvakaipa zvinenge zviri chiitika pauri? Ipapo manje ndaida kuenda kudzokera kune mudhara uya manhasi ndane pawara ndakuita pari zvinozvo. Alright. Saka zvadaro ndakazongosiyana nazvo. Inini ngori munhu anongoraramira ndichingotenderera hangu musango handidzokere kumba because ndane makore anosvika kuma 10 years ikoko. Saka ndakabva ndafunga kuti ndodi kuna sekuru wangu aigara Bulawayo kwandave pari zvinozvo. Ndo ndakafona ndakati sekuru kwakaoma ndokumira mutsvagiro basa. Saka ndakira ndakati ndoti pane munhu anga ari kudo munhu basa oshanda mugarden aita zvokurima mavheji. Wandifona wakati unokwanisa kuwana mari here uye ndakati kuenda mari zvati $10. Saka pane mumwe mudhara akazongondibetserawo zvakanditi ndokwanisa kupa mari yekuti uye haundidzorera kubva andipa mari iyayo ndakwira ndichienda Bulawayo. Ndasvika kuBulawayo ndofunga ndakatanga kushanda paya. Saka mishonga iyayo mudhara uyo anga imbotora mushonga wandakatrokesa mai vaya akabva mushonga uyo manje wanga wakunetsa kuti ndakabata mari mari iyayo inenge yakuenda kwaari. Okay. Ndangobata mari handina zvandombotenga naye mari inobva yadzokera kwaari ende mushonga wanga wakufada manje tigara ndiri panzvimbo 1 because ipapo pandakangogara kuno kuBulawayo ndakaita ndofunga ndakapashanda kubva 2019 muna August kunopera 2019 uya ndatobvapo ndatotsvaga pamwe. Saka ndatsvaga pamwe kudaro ndakazoenda mudhara yanga nemabhizinesi akaita kuti anga nebhawa aita zvisadza chichichi pandaenda mumapaki pandakagara mumapaki. Saka mumapaki mudhara uyu munhu wanga ane zvake wanga ane nyoka yange yanga anayo yanga yakakurisa zvingaiti. Wakaiona sei nyoka? Anga nyoka ini ndakaiona semunhu anga achiswa zvimishonga ndiri munhu anga akwanisa kuona munhu ane kana munhu ane mishonga ndaikwanisa kuona kuti munhu ane mishonga. Yanga iri pai nyoka yacho? Yaigara pasi pembedha mumba make. Anga asina mukadzi? Anga ane mukadzi. Saka mukadzi anga asingaoni nyoka iyi yaingoonekwa neweni mudhara iyi? Kana mwana mukadzi wacho nanga itori mukana ungana. Saka ndadaro manje ini ndakazoona nyoka ndo yaipa kuti mabusiness ake ifambe yainopa mari ichididi saka yaingoita mabusiness efeki zvekubhaidza vanhu zviya but nyoka ndo yaiunza mari. Saka ini ndakazoda manje kuti tione ndodii kuti nyoka indiwirana iyo ite yangu ini. Saka zvandakaita manje nyoka yaitaura but language yaitaura handaikwanisa kuinzwa. Saka nyoka iyi yaitaura nani? Mati? Yaitaura nani nyoka iyi? Iye mudhara wacho anotaura aitaura naye nelanguage yavo yavaitaura nayo vachinzwisisa.
takurwisana but inini manje ndada kuti iche yangu inini mira nzvadzi wanga wakuda kuti nyoka yemudhara uyu ite nyoka yako iwewe waidi nyoka waiziva basa rayo ndandatoziva iyi yaimupa mari iye mudhara uyu anga nemari isingatoitanga nemari isingaiti vese saka wakanga wakutozvitemba kuti mapowers ako iwewe anodarika emudhara uyu saka uda unoitora zvisimba inini iye pachake mushonga wakaungana wangongori anga angonoromba nyoka iyo haana zvizhinji zvaaikwanisa kuita iye anga asingatozivi kuti inini ndine mushonga alright anga asingatozivi saka pavaitaurana nenyoka iwe waimunzwawo mati pawaitaura nenyoka iwe waimunzwawo zvayaitaura nyoka yachona waimunzwa achitaura nababa zvataita mandaiti kana wausiku zvakava nekuma 300 ndaimuka ndoenda ndonomira kuidore kumba kwake ndopa ndakatanga kuziva nyaya dzacho dzese kuti ndara ndikataura language iti nenyoka yake saka indanda kuziva manje time dzainobudawo iyo yakunotsvaga mari ini ndo time dzandaiti ndo time dzandaibudawo ndo time dzandaibuda saka ndakazotadza manje kunzwisana nayo nyoka yamanje yapedza yakuda kuuraya inini saka mudhara uyo akazozisiwa manje paakazizviva ndo pakabva ndidzinga basa akazondidzinga basa inini andidzinga kudaro ndabva ndafonera sekuru wangu waigara pandaugara iko zvinozvi ndakavati ndadzingwa basa vandadzingirwe basa ndangovaudza nyaya dzekunyepa zvangu bodzi murungu yayo yamanje paakandidzinga basa akabva mhanya kuenda kuna sekuru wangu aiwaziva kwaigara vasvika inonyepa ndamudzinga mufana wenyu anga achida kundibira panapa ipavha chichichichi indoshaona sekuru kumufana hanzi wangoida kubira mudhara ndakati ndozvataura saka ina ndakuda kuvaudza manje wanga singatozivi ndine mushonga vheri andakuda kuvaudza ndo zvakaitika zvadaro ndakabva wanditi uya tiuya kunokugari panapa basa ufana kutsvaga baba ndakati alright ndabva ndaenda vandatanga kugara nasekuru wangu vaya igara nasekuru wangu saka pane pamwe imwe mudhara vandaimboita mapijopa abva andida izvo kune imba ishamwari yangu iri kuparklands ndinoda kuti iwewe unge uchinoklina ikoko uchienda unoklina ikoko uchidii ichikupa $5 per day ndakati alright saka ndaenda nemadei saka akazoti unofanira kuti uende unorara ikoko handi muri kuona ndaenda unorara ikoko imba munhu akasiya imba yake imba yange yakakura ndofunga yange iri kuma-17 rooms saka ndaenda kokaiti akazotadza mumba meyo ndakazotadza ndizogara ndichirarama nguva yakareba nokuti mudhara yanga nezvikwambo zvanzvirimo ndo zvangu zvakundinetsa manje inini manje ndandakusawisana ndopa ndakabva ndatiza inini kubva ikoko ndandakusanorarama saka ndadzoka kuma ndaiti kana sekuru wangu ndaona kuti sekuru wangu akunorara zviya ndaibva ndabodzi ndarira murumu hamune tv ndaibva ndakwidza vhurumu retv riya towasanzi zvanini ndichita usiku okay saka makwana makusema imo kuti ko iwe ndausingadzime tv paunodi paunorara zvokuti ndofunga kana nanhasi wakaudzwa nyaya iyo vanogona kutofunga kuti zvishiwa mufana akasingadzime tv Hold on, hold on. Let me call 2 people to order. 2 to 3 people in comment section and order. Right. Team rim comment section rukuti nyaya yako titilda. Wayekunza nyaya yako titilda. Please muti kwanire. Antika iwo uri kwa titilda. Antika uri pano. Kune vari kwatite tilda, vasiko kwatite tilda, vari pano, right? For instance, atina kunzwa nyaya iyi. Anditi, nyaya kana ichinge yabuda pamhepo, inodhiserva kuenda kwainoda. Mangwana anogona kuona nyaya iyi iri newspaper. Hakuna nyaya inonzi ndeye munhu. Mubate ipapo. Hakuna munhu anonzi munhu wemunhu. Mwari ndiye muridzi wemunhu. Nyaya ikabuda izvo zvindikabuda kudai matora ma-screenshots angu aya munogona kumaona kune vamwe ma-pages anti I don't have control over that because zvauya papublic ndini ndauya nazvo papublic anditi saka please vana team uda kuzama kupinda mucomment section uda kurwisa nekudii antika ibvai pano please ibvai pano isu hatina kuiona nyaya iyi kune tori nevamwe vasina kutombobvera vakaenda kwati toda kuona nyaya munhu ari kutsvaga help ushu this guy is looking for help munhu anotsvaga help anoenda kwese how many times do you see nyaya dzepano busted abroad muchidziona dzava kune mamwe mapeji
hamudzioni dzave kwa Shilton Chiyangwa ino hamudzioni dzave kwa Shumba kumajeroko vanhu ava vabva pano makambondiona ndichicomplaina. Have you ever seen me complaining? Have you ever seen me complaining? It's in Facebook. Nyaya ikabva pano inogona kuenda apo yoenda apo as long as munhu abatsirikana tsvaga help. Zvokuti help yabva papi it's not important. Chachinangwa chedu ndechekuti munhu awane rubatsiro. Whether abatsirwa ndiTilda, abatsirwa pano, abatsirwa kwabatsirwa chikuru as long as mwana uyu awana help. Saka timu ningi yaibva pano you're not being fair. Nothing is fair on this earth. Hanti muri kunzwa hakuna munhu wemunhu nyaya dzino circulator mangwana munogona kuiona yave mu-H Metro muende ku-H Metro futi munokumbira kuti maisire ku-H Metro because nyaya ndiyaningi hakuna nyaya yemunhu naika ndati ndigarenda kubata ipapo please mondidzikamira or else tokubhutsirai pano ndati ndipedze nemi enderera mberi hanzvadzi. Right, zvadaro ndavada saka ndaiti kana wakulwara ndodzima TV ndolaita TV yandoisa vhoro pamusoro kuti ini zvandii ndichita usiku handii wasanzwe zvandii ndichita ndiwasanzwe saka manje wakazoti washanda zvanzi ini ndakuda kuenda kumusha kuholiday muna April I think last year waenda kuholiday wano pachechi pandaipawa paigara sekuru wangu saka ndopanga ndakugara inini manje handimuri kuona vaenda kuholiday vanhu vechida wakada uyu ndasara akakubatira duty rako iyoyo yoenda kuholiday ndofunga ndakasara ndakaita izvozvo ndichiwashandira ndidii paya zvadaro waenda kumusha zvati ina handichakwanisi kuti idzoke pabasa ndingodzoka notora zvinhu zvangu iwewe chikondinya uchisevenza ipapo vanhu pacheche wakabvuma wati orati aiwa hapana chakaipa zvakanaka chindashanda ake hati muri kuona zvadaro apa ini ndiri kutsvaga ndichiri kufambira nyaya ndichiri kuda nyaya dzangu dzokuti inini ndiite zvechikoro uyezve ndiwe nemari kuti ndiwane kuchengeta gogo vangu vakuru vachindichengeta right saka zvadaro ndakushanda ndakazoona mumwe munhu wandakaona ndabva ndamutarirawo nyaya yangu anga ari mumwe mudhara aimbondidaidza kuti uya undiitire mapijob zvakanzi iweyo ka uri munhu anofara zvisingaiti ende but ndomboona kuti kune dzimwe dzenguva dzokuti unombomira umboti zii chii chaunenge uchifunga mukadzi wacho ndiyaidi kufunda vakachiti mama rege ndikutaurire ndakangowataurira hangu handambowaudza nyaya mishonga ndavaudza tiwatsanamavira ita life yangu zvakanzi zvauritaura ndazvina inini chandokwanisa kubetsera nacho ndafunga kuti ndikuendese kuchikoro unoda here wakawana munhu ada kuendesa kuchikoro ndakati hongu ndotoda nokuti nditori neshungu nechikoro nokuti handina kuti kudzidza zvakati alright rege ndichataurani ndichaudza murume wangu ndakati alright saka murume wanyina akazotsanangurwa pavaya achindibvunza vandakanga mutsanangura ina vanza no iwewe vanhu vaikuti hongu waitadzirwa nehama but chingowaregerera chingowaregera zvinowanikwa mukurarama vachazokufunga sezvakadai zvovakura vanenge vakutanga kutsvaga saka usatsvage zvakawanda ndakati alright indaingodaira hangu alright yeah but ndaiziva chiche pandakatsika kuti ndisimboregerera munhu saka mudhara uya manje ndakazoona mukadzi uya kuti hanzi nababa vati hazviiti ndikuendese kuchikoro saka tikoone zvanza wati hazvitoiti nekuti hanzi une zvaunazvo here chichichichi sakati alright hapana chakaipa apa mudhara uya manje nyaya itika pane mudhara uya nditi mudhara uyu munhu anga ane mishongo dzake aikwanisa kuona zviri pandiri kudari ini nasimborina pawa rakadarika rake animukona saka ndopa akabva andidzinga zvokuti kana mapijobo aya achatoenda anga kusatondida mapijobo kwake bhozi anga nekambani yake imwe yanayo yakakurisa ndia nezvekutengesa dzimba chichi anga nemari dzina saka kubva ipa vanazobva ndazenda ikoko vandazosangana nomumwe mufana manje ndasangana nemufana uya vanamutara ndakati mfana chimotipinzai madhiri mfana yekuti titewo mari ndakakona itambura mfana ndakumutsanangurira makuru andakaita basa ndike ndikupe namba idzi taura nemunhu unogona kuwana help kana kuwana counseling pazvinhu zvako zvauri kutaura nekuti ndiri munhu wekuti ndakafunga dzimwe dzenguva handi munhu anogara achingochema every time saka andipa nhamba dzedzedzo ndakabva
taepa namba dzera vanana ndichisendwa message message ini semunhu angasinganzwisise chirungu andi ndabva ndaba nemwe mfana so ndamuti mfana ndiwerengera pachinda zviri kundichine shona mfana aibva atanga kundiudza budza pakutaura nyaya yekuromba zvinzi kujoina sataniki wati ndakati mfana iwe pindura message yoyo zvakati vanamuudza zvekupindura ndimuri kuona ndamuudza zvekupindura ndakaona apindura futi munhu aya mfana yanga akundiudza zvati zviri kunziri unofanira kuteera mainstruction aya ndakati ndiye kuti basi ndakati orit ita iye zvinokwanisa vaapindura mfana saka ndakabva ndandaenda kumanda kwakumanheyo vananzwa achifona newhatsapp ko afona newhatsapp ko aitaura nechirungu munhu iyoyo saka ina ndakwanisa kuzvinzwa vakasima ndichiti halo vananzwa panga vaita someone akabva adaira vatanga kutaura neshoni akari murume ataura kudaro akundibvunza zvakanzi rai mainstruction aunofanira kutevedzera 1 handiwo ati uri kuda kujoina ndakati hongu uri kuda kuita mari zva ndakati hongu zvakati orit tanga werenga zvepamusoro ndakati handiudze zvakanzi rai zvinhu zvakanyorwa panapa 1 number 1 uri kuda kusimbiswa here mutiwe une power number 2 uri kuda kutsvaga mbiri here zvese nemari number 3 uri kuda kuva nemagic here handi munodzidzwa magic number 4 zvimwe vanda kutokanganwa kuti zvimwe vana zvanzwa ari but zvanzvakati one day saka zvadaro indabva ndati anoindira ngoita mari muupenyu wangu zvokuti mbiri kana kuti ndandoda imari orit hapana chakaita saka mutemo number 1 haufaniri kurara nemukadzi kune nyoka yatinokupa yaunofanira kuti anayo sex ndofunga zvimwe zvacho hangu kuna tetetude handaizozvijamba hangu aiwa pana hako nyatsotaurako nyazosunungukako nyatsotaurako panapa sunungukako tetetude remember vanenge vari panational tv ka isedu hatisi tiri panational tiri patv yediaries handine nyaya famba nebhora alright zvakanzi right number 1 haufaniri kurara nemukadzi unofanira kurara nenyoka ndakati ndofanira kurara nenyoka zvakanzi yes but haubvumirwi kurara nemukadzi asi kurepa kunotenderwa handi muri kuona zvakanzi asi kurepa kunotenderwa ndakati kana ndarepa ndaurara nemukadzi zvanzi mutemo ndo zvaunotaura tedzera zvatudi zvatukudza kurepa kunotenderwa ndakati alright right number 2 zvikanzi hautenderwe kuuraya chinhu chese chinongodzi mhuka chinongodzi chinhu chinofamba chete hachina basa kuti isosve ichii wakangouraya chinhu ichocho make sure kuti chinhu chawauraya uri kuchidya kana ndakaona nhunzi yandimhara ndakaiuraya nekushua ndobva ndobva ndatoidya nekuti mishonga yatinokupa isusu yekuti iweyo unofanira kuti uwirira nemhuka ndofunga nhasi ngoti hambi rege ndichataura hangu pamberi zvikanzi number 3 haufaniri kutaura pane vanhu unofanira kuwana nemunhu ane respect kuvanhu zvakanyanyisa vanhu pavanotaura iwo hautaure unenge wangonyarara hapana munhu anoudza nhamo dzako kana pasina munhu akubvunza kana munhu akubvunza iweyo zvinochienda nokuti achibvunza zvipi zvachiona zvaari kubvunza kana achikubvunza zvinhu zvekuenderana nezvelife yako haufaniri kumutaurira number 4 haufaniri kunetsana nemunhu akatanga kutipopotera zvafanira kuti ndomutemo unorwadza manje zvokuti zvafanira kuti kana angava ari mai kana kuti ani ari kukupopotera otomudza kuti mai musatipopotere musadaro akasimba cha nharo meshovu unofanira kutouraya ufanira kutoseka kuuraya mai vako kana anyone anenge adaro hazina basa kuti ndiani mai kana kuti mwana kana kuti ndiani angoda ngopopota chete saka mudza kuti sadaro angosimba achita nharo da kutouraya saka ndakaregera ngouraya chete iwo ndovanenge wakuti iwewe ndionenge watone problem tiita kutoona kuti tokuita sei iwewe right zvikanzi ngoti hangu mutine zvangu zvakati wandei zvimwe zvaina hangu hana kuzokwanisa hangu aiwa pana hapa sunungukako taurako zvose pano davida chikangana zvimwe zvacho alright zvikanzi
chimwe chachona chaunofana kutevedzera pakuchinamba hamiri namba dzipere magic tinokupa power tinokupa unofana kuchinja kuita any chimwe chinhu even kana wakapinda mune maCCTV takauraya munhu weimomani wakanotarisa maCCTV hawakwanise kundoona kuti munhu ndiani aita izvozvizvi then even nyangwe wakaita zvaunoita iwewe zvafana kuti munhu andidena handifani kuuza magic panguva yacho asi ndakaona kuti munhu uyu ari kutori nenharo yekuti handi kune vanhu vaya unogona kurwa zotoona munhu kurwa kwake ndikoda kutondiuraya ndakutoti ndofana kufana kutomuuraya ndofana kumuuraya ndamuuraya ndofana kunwa blood drug saka pakumuuraya zvinhu zvakudipenda kuti ndiri kushandisa chii ndogona kuvhekisa kana ingava iri mota yosvika yomutsika munhu uyauya pangodeo kablood osa iwewo waivhekisa mota waigona kuivhekisa nemapowers ako usina kudhiraivha handisina mboidhiraivha nyangwe iri kufamba murodi okay ndine zvandinoita yotongobuda murodi yorova munhu uyauya alright saka then zvadaro endakumberi then zvadaro ndabva ndangoti yes zvese ndokwanisa kuzvitevedzera zvakanzi sure zvakanzi yes ndakati yes zvakanzi okay saka tofanira kuti tisainirane pasi kuti iwewe zvinhu zvawada izvi make sure hapana secret yaunodza any munhu yazvanzi wasana neproblem hautenderi kutaurira munhu chero zvanzi zvadii nyangwe zvanzi watambura sei hazvitenderi kutaurira chi munhu ndakati alright zvanzi right zvinezvi zvatakuda toda zai ndakati alright ndandatsvaga zai rangu zvanzi toda mukaka ndandatsvaga mukaka zvanzi right tokumbira kuti tendere picha rako nezita rako vandasenda zvezvo pawhatsapp zvakanzi right tokumbira uchinjo profile pic yako ise inonyatsooneka full body yako nezvauri ndofunga ndabva ndaita saizvozvo zvakanzi right tokumbira uvhure maoko ovhura maoko ovhara maziso ndofunga ndabva ndadaro ndavhura maoko time yandakanzi right bhozi akandidza zvanzi tokumbira uise foni yako paloud usiya foni yako pasi asi uchitinzwa zvatudi zvati kutaura vandasiya foni iyaya vananzi right chitsinzinya vandatsinzinya achitaura hawo nelanguage yavo yavaitaura zvanzi right chivhura maziso time ndakavhura maziso ndakaona maoko mangu mune tunhu twanturimo handaunzisa angu tuchi zvanzi right tokumbira kugeza izvezvi kana wapedza kugeza tokupa 1 minute 30 seconds unenge wapedza kugeza zvinhu izvozvozvo wapedza kugeza kudaro uyasanganisa nezai riya zai hauripwanyi hauridii uyasanganisa wapedza kugeza uchatora tunhu toyacho nezai rako panzvimbo 1 zvishuwa ndakaita ifonga ndatomboita kana 1 minute 30 minutes yawaitaura handatombosvika kana ndangoita ngwadi chikinandapedza vanana vafona zvakanzi right idhani ndakati yes zvakanzi okay chirara ndakati saka zvatoita here zvanzi tati chirara ndakati alright ndofunga ndakarara dzakuma 3 handichaziva ngu but I remember kuti ndofunga dzanzi kuma 3 bhozi pandakati ndakatanga kurota zvinhu zvichityisa vana mupepuka ndichasa time dzanzi dziri kuma half 2 ndakuma 3 ndakatanga kurota nditenge ndichinwa wine ndasana mbona wangu wine ndakamboinwa ka 1 handina wangu zvinodzaka but wine ndakamboinwa ka 1 ndichinwa wine but munhu mandandira wine mamakanaka singaiti anaka singaiti mune zvinhu zvipenya zvachipenya penya but zvachityisa zvimwana zvitenge nyoka uye zvazvinganyatonzwisike zvirimo saka pane murume akatanga kuti ari kuya kusati wanga ndiri kuya kuti ndaitenge ndakapfugama ndichirota ndiri kurota kapo saka murume uyayo ukati wandanga abata tsvimbo yanga itenge munoziva nyoka inodzi handinyazoziva inodzi inodzi king era kuti queen chichi wati okay yellow
Hello guys, munadona ndokumbira vanhu vari kufona musa imbomirei kundifonera please. Muri kudisturba caller. Mukudisturba caller tinyatsofamba nenyaya. Vanhu vari kundifonera please stop calling me panamba idzi. Matumwa here kuti tisahwenyaya apa. Matumwa here kuti mwana asawane deliverance. Mwana ari kutsvaga rubatsiro ushu. Handiti zvinhu zvanotaura zvisi zvinhu zviri normal izvi. Mumbomirei kundifonera please. Hold on kundifonera. Mwana ari kutsvaga rubatsiro. Uno mwana ufona dropa call yemunhu. Zvakaoma. Network yangu inonetsa guys. Izvi ndingobuda kuisa kudai hashadi kupinda. Apa tine mubvunzo wobhuya tida kuzobvunzawo. I have to man, get it try. Yakuti number piece katoni svaga mhepo dzakabva dzasimudzwa neanotwa hema yakuzoba nyaya yanhingi yematora nyaya yanhingi ini nyaya 1 inopinda muherald yoenda musunday news yoenda kuh metro 1 nyaya hanimuri kunzwa inetsetilda doesn't have a problem with that inadzina kana problem dzimwe nyaya totopanana imi ndimi muda kuya comment section muchitudzwa twai nyaya yanhingi usatore. Who are you? Hey, mwana nda kubatsigwa. Chiproblem nda kukombeya vanhu. Kwai nerimwe ranyora mu comment section. Woda kusvika pa level tetilda. Haungaza ndingazinza na tetilda ndakaona ndiri kuchikoro vari pa radio. Wandakaona ndiri mwana wechikoro ndigere pa bench vari ku radio. Ndoda kuninzane nawo. Hauni tifunga dzako dzakatita koko. Kuku. Tetilda ndaiti vaokera ini ndiri mwana wechikoro vari ku radio. Oda kuninzane, oda kuti kombitisana tetilda. Hauni kuti haunyatso kuita mushe. Unyatso kuona dzimwe ngoma dzimabwenzika atiiti right shoe. Saka nyaya yakapera vamwe havako kwatisetilda kwamwe magetsi akune load shedding anenge akainda andika tetilda plus anenge achimhanya netime yeplatform anditi iso munhu oyo hapana tinyatsobvunza katichinzwa ivo vanenge varimo zvo dzimwe nguva tetilda vari mucomment section vachitoteererawo iwe ndiwoda kuuya uzotudza tikwanzi matora nyaya yakwatitetilda munoda kukombeya kundokombeya chii nditetilda munhu mukuru kwandiri kutoti kutozvivhuna kuti wapa respect yavo munhu mukuru ndiri kuchikoro ndaivaona vari patv utaura kuti kudiwe toda kudiwa mapastors ari kuti watoda kutohwaisa mazita pano nhasi we want to hear nai mapasta toda kutovawa nhasi pano hana nemari dzava toda kuhwawo kuti mari wakadzawa nepi nai kutisimudzirawo mhepowo panapa tatichingohwa zvakanaka ndio vari kufona wanga achifona kudisturba life. Vanhu ivo vakadai ndio vanorwisanisa vanhu singaiti vanorwisanisa zvapinda papi tetilda vane nhamba yangu indotana tetilda kuwhatsapp ini dei vanga vane problem dei vatondivinga kuwhatsapp same time tetilda vanotaura nini kuwhatsapp kwete papublic apa iwe ndiwoya kuzonyora izvo mucomment section ashokoma Alright, beautiful. Hello, tatoti kudata kurasa. Mati? Alright, wadzoka amene tiyanga yadona pane vanhu vangachifana direct. Alright, right. Ndanda kutaura ndichiti ndanda panaka ndirare achirara achiti. Chirara ndava nanzi right. Chirara. Sakati saka zvatoita here vanzi no, hey, tati chirara. Sakata, okay. Saka ndakati ndarara paya. Ndakasanga kurota kwandaita ndairoti chenge zviri munhu mamakanaka usikaiti munhu mamakanaka mwe maiti maipenya mune zvezvegodi zvichihoza vanongo zvinokoyewedza kubatinya mune zvimwe zvifananidzo vaita zvenyoka zvasinganyatsozivisika kuti zvii ndirota saka vabva itenge pane murume
aifamba chiya kwanga ndiri ndaitenge ndakapfugama ka but ndiri kunwisa waini iyaya but ndakatadza chinhu chandaishandiswa kumwa waini ati chachiri chinhu chakatange like munoziva kuti zvimauyu zvekuwedza zvakadafanira nezvimambiya here chii mbiya dzechipostori idzi right but yange change chechimuti manje chekuweza idzo dzemapostori dzivane dzekuveza futi right ndochandaidiswa mune waini mo saka ndakaona murume uyo achiuya kwandiri anga akabata tsvimbo but tsvimbo yanga yakabata iyi handi munoziva nyoka inonzi inofutisa pahuro sandiziva kunonzi ichii nyoka ya nyoka inofutisa pahuro cobra right ndozvakaita tsvimbo yake but tsvimbo yanga ine mulaini yanga inayo yanga ine mulaini yegold neyesilver pasaidi pahuro pachona apa yanga ine chidhindo chimwe chainacho so kuti hangu foni yangu izvezvi haisi kunyepera zvakanaka ndienda kusendera imama mapikicha andinawo asi unozondisenderapo unozondisendera ndoona zvadii paya zvakanzi achiuya kudhuze wanga ndiri saka inda munozvati kana munhu wakana handi unengozi kuti unoti wakupepuka saka ini time yandakatirege ndipapa ameya yanditi akandowa netsvimbo ya pamanza panapa andirowa nayo kuti munozva ndakabva ndapepuka ka time yandakapepuka ndichona ndisiri mumba manga ndakarara ndochinji chakandifundudza ndo zvakanzi yoyo kamwe yamumeni saka ndakanzwa kuti ari kudii but munozva kuti handigoni chirungu but ipapo ndakatanga kutaura nechirungu tiri imomo but mune yangu malanguages aitaurwa imomo hangu yangu malanguages aina zvishoma zvandiri kunyakuziwa zvikanzi neweya saka time ndakavhunduka ka ndakabva ndanobata pamuromo nezviro zvekutenge ndiri kupunda pamuromo ati ndinopukuta pamuromo ndichitamba ndakaona iblood ranga ndichinwa yanga isiri wine ndaitenge ndikurota ndinwa wine but ranga riri blood vandanotarisa munhu angamira pasaidi anga ari munhu wechikadzi angamira pasaidi vandanotarisa chiji angakamba ndakaona chine blood mukati macho chine blood kudaro akabva andibata murume weyo akati yoyo kamwe yamumeni vatanga kundidhodza achindifambisa ichisa kumberi munozova tete pandaifamba tichifamba kuenda kumberi kwekwene nyoka dzanziri momo dzazina kumira musha saka ndaiti time yandinofamba ndakada ndaitenge ndiri kutya so nyoka dzedzedze saka time yakandiwa netsvimbo pamhanza panapa ndaidzika ndobva afamba neni pandasvika papane mwe anga ari mukuru wawo ndofunga vane mazita avo anodaidza because ini ndakazopiwawo rimwe zita ngotiri ikoko zvikanzi pittown mandagara pasi saka ndakada kugara pacheya vandaita kupfugamiswa pamane kanhu vakatengeka kapeti kangaripo so pamane zvinhu zvanzo kaita zvaingopenya penya zvinenge marenzi ndagariswa paipai ndagariswa mukadzi uyo akaya nehare yaya piya ndichinjara chihare chiya kumaiswa zvinhu zvanzvirimo zvinhu izvozvo ndo zvandakatanga kuzonwiswa ndichidii handina kuramba baba because zvananda kuti depo ndanda kutenge ndikutoita zvinhu zvokuti zvinhu zviri nomali ndandasaramba ndakanwiswa zvezvezvo ndatanga kugezeswa zvandaigezeswa chichi zvadaro ndabva ndanzi hai takupa zita ndakapiwa zita rekuti child killer handizivi wangu zvinorevei child killer wakatopiwa zita rechirungu mali wakatipiwa zita rechirungu ikoko ranoshanda ikoko nanhasi ndo ranoshandisa mali nanhasi ndo ranoshandisa kana ndiri ikoko kana tari ikoko ka alright child killer alright ndo ratoshanda tiko zvandiyo child killer ndava nangoti okay so zvadaro ndakabva ndapiwa mishonga ndoni imwe yandinayo hangu kutaura kwatoita kuno kuti neimwe yandinayo mishonga neimwe yandinayo saka zvadaro wakabva wandigesa mishonga handini nemishonga yanga ndakamboshandisa yekudhara iyaya yandaishandisa ndaenda ikoko yandaimboshandisa ndichiri kunota ndajoina Satanism wakatanga kundigeza mishonga yayo wachiti
tifana kuibvisawo ndishandisa mishonga yawo akutanga kutitemera zvimwe mishonga zvavaichitekerera vachidii bye. Saka vanhu vaikuita izvi vaikugezesa vachikuchekerera waitovaona kuti ndiningi. Kune vamwe wacho vandinotoziva vangu vatori muno muZimbabwe, vamwe vacho vatonembiri vanoziva muZimbabwe imomo. Ndo vaikuita izvozvo. Ndovaziva. Ndo vaikuita izvozvo. Vaivepo chitwa. Vamwe vacho vanenge vachitenge mabhosi, but kune vakuru vacho vanenge variko, but ivo vanenge vavangomira masaiti vachitenderera. Saka vakuru ava hauvazivi. Vakuru vacho kana malanguage avaitaura ka handikwanisi kuyataura malanguage acho kuti vanenge vachibva kune dzimwe nyika nai. But maiva nemumwe anga ari muNigeria. Ndakanga kumuona kuti munhu muNigeria nemuIndia anga nemanitebvu amwe angakakurisa zvinganzwisisito. Okay. Aivemo nevamwe vacho navo vanga vari varungu vanga varimo futi muno. Saka papa nevanhu vakawanda zvakadii apa? Mari papa kwawandiwa zvakadii? Mune vanhu vakawandisa zihoro china rakakurisa zvokuti I think address aina nechiri kuiremember so. Address yehoro zvikanzi yeipapo pacho ka. Kuri kuBulawayo kana kuHarare? No, kwete kuHarare. Izvi zvandikutaura izvi. Ndakazvita ndiri muno muBulawayo, but kwandakazongoenda muka ini ndasiri muno muZimbabwe, ndasiri overseas. Hosa makazono wakazoenda overseas ndokwa kune address kune horo iyi kwamakazosangana makawanda. Alright. Alright. So zvadaro zvikanzi but ndichakandishamisa ndikuti time ndakatarisa skin yangu ati yaitenge murungu so. Alright. But ndandachinyota murungu but ndakatarisa vamwe vanhu ndanyabona kuti uyu munhu mutema uyu murungu uyu muIndia but inini yangu ndakaitarisa yaona yakachinja. Alright. Saka ava vanhu vaukaziva iwewe vekuZimbabwe ava wakanga wambovaona kupi vaukaziva masangana kunze uko vakuru vekuZimbabwe ava paukazovaona uko vanhu wakanga uchiziva before usati waindako kumhiri uko kana kuti wakataka kuvaona ipapo ukazokujoinidza kuti uyu ndomuziva ndiningi? Ivo ndakanaka kuziva ndaiko kuti kati munhu ndomuziva ndiningi. Waingomuonawo maTV nemapepa nawo? Exactly. Vari vanhu vecheche? Kune vanhu vechechi vamwe vanga vechechi zvavo. Vechechi machechi makuru aya? Vamwe vaive vaimbi vaita zvemumanzi magospel kana kuti mazim dance vanga vangosangana. Alright. Saka uchiri kudovaziva? Vamwe vacho ndichiri kutovaziva. Okay. Alright. Saka zvadaro zvikanzi right handiri wautevedzera muchemaita kuti akati ukazi right tora mushonga wakandipa mushonga wakandipa zvikanzi right unotsvaga bhodhoro chero wakanditi chero bhodhoro risirire doro ringava riri emanaizi aya anoita wandipa mushonga uyayo noumwe mushonga uya wakandipa wanditambidza yakasungira pakajira kajira kanga kari kepepo zvakanzi right uyu unoshandisa so uyu unoshandisa so ndakati okay. Saka zvadaro ndakabva ndatambira mushonga iyaya ndakabva ndapuwa tsvimbo amhanza akandorova nayo kumusana akabva andorova nayo panhengo yangu apa vachindibatira tsvimbo iyaya. Tsvimbo yachona kutori nomwe munhu anayo tsvimbo hangu anayo tsvimbo yacho yakadaro vandibatisa tsvimbo yazvakanzi right. Munhu wacho aripi ane tsvimbo iyoyo yakadaro? Mari ari kupi munhu ane tsvimbo iyoyo yakadaro? Ndio ari muno muZimbabwe but sometimes anenge anowanza kugara kuUK ikoko. Wari kuUK. Saka mainda nei wazopedza process yese paunozoinda kuma next sessions apo kunze kwenyika kujaradha kushiraini maikwira chii mainda nei? Ndochandishamisa kuti inini ndaere kana ndaitenge ndikurota but time yandinopepuka handiti ndaiona ndiri ikoko bcause mazuva ekutanga ndatanga ndichitka but ndakapedza ndakusatya ndangoziva kuti no munongoenda ndo matakuro avanondira achienda ikoko kutanga kudream then ndoenda saka ndinanga kuziva time dzacho dzekuenda kuti nguva dzakati kana
kana tongwa dzakati ndo patenda kuenda saka tinotreta mudzatonodzoka kusati kwachena then ndodzoka kunoku futi. Alright. Saka wandipa tsvimbo zvakanzi right tsvimbo iyi uchanoishandisa mukadzi wako. Ndakati mukadzi wangu zvanzi yes unoidai wabva wandudza maitiro andinoita tsvimbo yayo. Saka ndofunga ndakauya kukunoko ndauya kunoku first day hana kuishandisa bcause wakandudza kuti usaishandisa hana kuishandisa vawazodzoka futi kechitovha wanditora vandadzokera kechitire vandadzokera pataidzokera pamwe pacho vanga vakuita vachindituma zvimwe zvinhu vachindibatisa vachinditi vari kundisimbisa here kuti ndirege kuva ichitya. Nokuti I remember kuti pane mumwe mwana awakandiurayisa hangu ndomuziva zita rake ndatokanganwa kuti anonzani but ndomborifunga dzimwe dzenguva zita rachona. Wakauraya? Ari munhu wokuno kuAfrica kana kuti kunze kwenyika? Handiziva hangu kuti anga ari but anga asiri munhu mutema. Alright, akari murungu. Wakamuuraya sei? Mari? Wakamuuraya sei? Ndaishandisa mazino. Wakamuruma? Pauro. Ndobva afa? Bozi zvandakaita vakatanga kunditesta pachicken huku iyaya. Wakandisira huku. Ndifunga huku iyaya wakandidza kuti unofanira kuti ndakuona kuti ndezvipi zvaunoita kana uchida kutakudza kuti tiri kuuraya. Saka huku iyaya ndangotenge tiri kupfuura ndipadhuze naye ndakutiza vandangoibata vandaidimba musoro ka1 nemazino. Alright. Saka vanditi right tiri kukondinya futi mangwana pane imwe stage. Saka mangwana ndakazoshamisika vakunditi kufanira kuuraya mwana. Alright. Enda urambe ende zvosha ndakangomuuraya mwana nemazino senangoita pahuku. Saka mwana wacho wakamuwanepi yotozomuuraya? Ndina kuziva kuti anga abva but ndakangoona ari ikoko Shiraini. Anga ari wani uye zvanga abva Alright. Zvimwe yana zvina zviri ikoko kwaya. Saka mavamuuraya mukadii mukaisepi bhodhi yake nenyama yake? Nyama ndinazoziva kuti vanoisa kupi but vane mapatsi avanotora afa anozi machi makittings. Alright. Vanotora makittings neblood vanenge vakushandisa vanotora voita mawaini avanoshandisa pamuchato. Alright. Okay. Ende muchato yavo kana vachiita muchato inoitwa usiku. Saka pamuchato kune kuchatiswa vanani? Vanochatiswa ivo mabhosi acho navo chikurukuru ndo vanenge vachatiswa vamwe vanenge vamaorigins vafana kuti inini handii wakati haifanira nemukadzi handiti. Vane mutemo wekuti kana wakuda kuita zvemukadzi vanokutendera iye kuti right mutemo yatava kuita ndeiyi kudai so kuti uve nemukadzi unofanira kudai so pane hama dzavanofanira kuudza kuti unofanira kuuraya mangani. Alright. Saka zvadaro ndauraya uya mufana uya wanditi right handitaka kupa tsvimbo ndakati yes vandichaenda unoshandisa vandaenda vandanosuka kumba vandatora tsvimbo yangu vandakaita zvandakaita vandanaya vanyoka. Saka mazuva ekutanga ndasiri kukwanisa kunzwisana nayo palanguage apo. Saka ndakazopedzera nda kuti handichijairana nayo iyo yange yakwanisa kujairawo nini takupedza takunyatsonzwisana. Saka zvakazonyakuita kuti inini manyaya ndizode kuibuditsa manje ndezvekuti pandakazodzokera zvikanzi right child killer bozita iri wakatanga kuti pauti child killer mazuva andakakuti pandakauraiswa mwana zvikanzi right toda kuti iwewe usacrifice 1-2. Ndakati 1-2 zvanzi yes. Ndakati okay zvikanzi right pa 1-2 wachasacrifice iwewe uchachuza 1 isusu tochuza 1. Ndakati it's okay. Saka indakabva ndachuza ndakati bozi nani negaraji nababa wangu pandachuza ndakati ndoda kuuraya father wangu. Zvikanzi okay zvikanzi right sita uchichuzawo wedu. Saka pana baba wako nani? Wataifana kusacrifice. Papakachuzwa baba wako nani? Inini ivo vangotaura havana kutaura kuti ivo uchachuza ni nani. Vangotaura chiti uri kufanira kusacrifice 1-2. Iwewe uchachuza 1 isusu tichachuza 1. Ivo kuchuza kwahama dzangu vana vachachuza kwete kuva mwana. Alright. Ini vanati baba wangu
So and right, itauchiza one ndakati it's okay. Unotendera ndakati yes. So kanzi tuda kuraya gogo wako. Aipa kuma ndipanda ndabatikana manje. Kuti gogo bozi zvavanoita ndichi. Vanouraya munhu ari pedyo nemoyo wako. Saka tuze nemoyo ndo unoda. Wati gogo apa gogo wayo manje ndo wakakura wachichengeta. Wachitengerwa mazambi, wachika mazambi, wachindisonera hembe, chichi ari munoona. Ndo takuda kuti ndo tuda kuti waite munhu wechitu. Ndakati saka tuda zita rawo. Ndakati zita rawo ndinyatsoriziva because vanoda zita nesinema zvakasiyana. Ndakati zita rawo nesinema ndinyatsoriziva. Saka chataka ndainvestigata zita rawo pendozoka ndokupai zita. Pananzi rababa, pandataura rababa nesinema yawo. Saka one date ravakaisa ndiro ravafana kunge vachiuraya. Ravafana kunge vachiuraya baba. Anouraya baba ndiani? Ndiwe here kuti ndiwe? Ipapo ndopasi kuziva kuti achanzi ndiurai ndine ndichaurayiswa kana ndiani but izvi hazvisa zvaitika izvi. Hazvisa zvaitika zvinoda kufunga kutoitika. Zvinofanira kutoitika. Date raina rava vatotaurwa. Okay. Saka kombuya haufa. Ndinofanira kufaniwa. Kombuya. Ko pana mbuya kwai vanofarini. Wese wakasa padhiti rimwe chete. Saka vakumirira nini kuti ndiwe nezita rawo. Right. Saka iwewe manje zvawauya ukataura nyaya iyi pamhepo anditika zvisati zvaitika plani yasati yaitika wataura iwewe upenyu hwako hausi padanger. Utori padanger because zvakaitika nezvoti musi wandakatanga kutaura detective handiti. Ndo wakabva wauya manheru achona wakanditora wakaenda nini matorora wakandiita asiri wanoita mazuva ese. So kanzi that guy ari kuda kubudisa information. Saka ndakaramba ndikati no handisi kuita izvozvo handitoda kubudisa information. Saka ndopo wakabva wanditorera tsvimbo yanga wakandipa iyaiya manje yenyoka wakanditorera nezuro yeye manheru. Wakanditorera wanotora nezuro angari ndifunga musi wandakabata wandakasendera tiuda message. Alright. Ndomusi wakanditorera ndifunga patori ne3 days ago. Alright. Zvikanzi ada kuita information saka ndakaramba. Saka ndakona iye mukuru waina ngoti mazita awo manje ndine dzimwe dzenguva dzokuti ndofunga zita rera handiziva kuru wachona. But panoda kuritaura ndozviruma. Ndokona kutozviruma rurimi zvokutokuwara chaizvo chaizvo. But kana ndichifunga zvemoyo ndotoriziva saka ndakaramba kubudisa mazwi chete ndoka ndazviruma. Saka wanditorera tsvimbo iyaiya. So kanzi I don't believe, I don't believe. Ndakati no, believe me because handifuna kubudisa information but inandiziva manje kuti detective wanga asati wareply message iyoyo manje. Alright. Saka iwo wanga usina chokwadi chaizvo. Ndikuda kutengesa. Saka zvadaro ndawasira tsvimbo iya. Wakabva wandiendesa kuimwe pu iriko. Ipu ikasangana blood nezvimwe zvangosiyana siyana zvakangowanda zvinhu zvichimomo. Nemishonga chichi. Saka apa waiedza kuda kundisimbisa. Wachiti kana wapedza kundisimbisa mari tichatsangoita mari nini. Wanga wati wachazondiudzawo but ndinochifanira kubata 33,000 per week. Handi muri kuona. Okay. Saka zvadaro ndadzoka manje ndakazoteretura ndopo wakazondifona nezuro. Zvakanzi kutaona mimi muri kuti muda kuuraya baba zvadii. Ndavatsanangurira nyaya yachona vatiora ndichakubata tukupinza pachirongo. Saka wazondifonera manje time yawakafona ndapedza kuita chirongwa ndofunga ndanonoka kurarama nekuda kwemakozi aifona ndofunga ndakaenda kuma3 time 1 akabva andifonera fani ndatoti ndikufoneniza bo ndo time dzawo kazino aitoti ngari kufembera munhu ndandikufoneniza kuti kumpenya bo ndo time dzawo bozi inini vakatondiudza kuti mistake chete yenguda kuudza information I want to kill tokuuraya. Okay. Because saka ndanda kusvika manje ndandasakwanisa kurara manje kuti hey apa ndabudza information because munoona vanhu zvawaiita waindituma kuti pandinogara ine pachechi handimukona
saka ndaipinda muchechi zvezvokuti pane zvandaida kwakusura ndaunamata zvokuti handifungi kuti kana vanhu vachinopa chechi wadziziva tichawitirana chechi iri kupi muzimbabwe pandinotogara inini ndochengetwa pachechi. Alright, uchoita pachechi. Alright, saka kuchechi havasi kuziva zvese izvi zviri kuitika izvi. Havasati vakuziziva izvi. Ende iyi secret ndakatanga kutoibudisa nezuva because ndaichitya manje kuurawa manje. Saka nhasi wava nezvivindi manje uchachikuurawa manje. Iko zvinozi nyaya yekundirwadza ndeyekuti uda kuuraya gogo wangu ndonyaya yezuva ndibudise zvinhu zvese zvi manje. Kuti utsvage rubatsiro. Alright, saka mari mamusati matoita ini? Mari? Hamusati maita ini? Mari nasandaita because handisandapedza kusimbiswa. Uchiri kumbosimbiswa pesa apa kuraiswa vanhu vese apa uchiri kungosimbiswa? Nachitoda kusimbiswa kuti zvese zvanenda kuzoita ndakuzochipati magic zvimwe zvandandava inadzo hangu zvandada kusevenzesa. Okay, saka vana vakatouraya so far kunze besides uyo wakaruma huro uyu vamwe ndevapi? Izvo ndiye ndio angave first time yangu topanaautikila nasani. Alright. Taurako. Saka iwo manje wone mission yekuti pandinogara pachechi wada kuti iwo wasevenzese chechi iyoyo. Alright. Iwe yawo. Okay. Yekuti vamwe vanhu vati munharaunda vanenge wakuuya vachiti chechi saka waida vane mushonga wakandipa kuti ndiise imomo ndinga ndaisa nditi. Vanhu vachitanga kunetsana zvimwe zvekuti umwe vanonetsana ovha aramwa uyo netsana ovha aramwa then ivo vozouya manje vakuru vobva vatanga kutorana chechiyo vakutoita zvavo izvozvo because munomu iriko futi kwairi chechi. Alright. Kunoko because pane pamwe kwandiri kuziva watakaenda kumuchato muongo ariko panodziva mandigomeo lodge usiku. Mandigomeo lodge iri kunoko Blawai. Okay. Zvadaro takabva saka ndaita mushonga uya manje waida kutesta unoti wane simba yawakaona kuti hapana power nekuti ringakwanise kuafecta vanhu yawakaona kuti vanhu vena havana power. Saka zvadaro inini manje nyaya yazondibata ndekuti ndakaona kuti no vanhu havada kuuraya gogo wangu pakukundova inini mari yacho yandiri kuda iyoyo handiti ndinoda kuti ndikwanise kuzviriritira ndiite zvechikoro 2 nekuchengeta gogo wachona iwawo saka kana wakuuraya gogo wangu ukazwa kuti hatina munhu wachadya naye mari zviri nani watouraya mai pane kuti wauraye gogo wongo wachemberawo but mazuva mashoma iwawo wachararama zviri nani bhozi vane mashoko avaita vachiti uskuru kana wazoenda kwauenda usazodikangani muupenyu hwangu saka mashoko anondibata iwaya. Saka ndozonzwa futi ndowada kurayiwa zvinhu zvikundiremera izvozvo. Alright. Saka nezuro manje ndakangoti ndapedza. Nezuro ndakandapedza kuita chirongwa munhu yaandifonera ndakangobatwa nehope. Ndabatwa nehope ndakapinda busy tena ndiunyepera. Nezuro. Ndakapinda busy singaiti zvokuti izvo nyaya yawo yepo manje. Wakabva kuti right iwewe takasainana pasi tikati haufaniri kubudisa information. But iwewe wabudisa information. Saka iwewe uri kufanira kuti uraye munhu kutaura nhasi ndikufanira kutotsvaga munhu wekuuraya izvezvi. Kwai utsvakire kusaidhire kuti wangoti waringoda any munhu wekuti ndisacrifice ndiuraye. Any munhu chero kuine nyika ipi chero ari kupi? Chero patongori pana ndangofunga chete kuti munhu but manje maitiro awada kuti ndiite handidi ani ndakabudisa information yawo. Wari kuti don't use magic handifana kushandisa magic kana kuti unofa kubata fair munhu. Ndinofana kutoshandisa kana maweapons akana nebanga tobaya munhu. Saka apa ndiri kunyakona kuti zvandirofana kutoita izvo izvi ndezvototi ndangoita zvozvoga ndakusungwa bhozi apa ndisoshandisa mishonga kana chii. Ndoshandisa natural. Dei vanga vasina kuti ubaya nebanga. Dei vanga vasina kuti ubaya nebanga nati kudi taigona kumboti umboya kuno South Africa timbo kunongedzera pamwe patai kunongedzera umboinda ipapo zvo kana vachiti uraya nebanga zvino pano zvobuda here. Mati kana vachiti kuti dei vaiti unongoraya nemagic ka taingokudirector sta woita zvaunoita akoko munhu washungurudza vanhu
zvo kana uchinzi feya nebanga panonetsa unozomuonepi ndaitomunhu aitomuita imwe yacho kuti munonotona munhu achitodona ipapo ipapo okay but pane iwo kwatiri haufaniri kushandisa magic ndikufanira kuuraya ndichishandisa simba rangu natural handi muri kuona saka ndo zvinhu zvandakusha saka vari kuti iwewe wakatadza kuzviita wani padeadline nanhasi kuti wakatadza kuuraya munhu iye takutoura iwewe ndo watakuti watakakuuraya right saka zvino zvavari kuti nhasi vakupa deadline yanhasi ndizvo yekuti ndiuraye munhu avari kuda kusvika usiku saka wozodii kana usina kumuuraya chii chinoitika kavari kuti kana usina kukwanisa kuuraya munhu iyeye make sure kuti takuuraya iwewe nokuti one iwewe wakaramba kuti tiuraye mbuya wako ende wakubudisa information ichitakasainana pasi kuti zvinizvo nyangwe because wakati nyangwe utambure nyangwe udini haufaniri kuudza any munhu nhamo dzako saka uri panguva yakaoma right now because pakambirigwa munhu zuva ranhasi vanhu vakatonamatira nezuro vakatondibetsera nekuti wanga watuma vanhu vakafanira kuya kunditora but time yawaida kundibata ka pane imwe lighting yanga ichiitika yanga isonzwisisa saka wanga uchitadza kundiona manje pakati kalighting nyaya time yada kundibata poita lighting saka wanga uchitadza kundiona zvakanaka saka ndopawazondiudza zvikanzi trupa tomorrow judai wakarika kuuraya munhu zvatiri kuda tikati iwewe sacrifice munhu kana kuti watadza izvozvo tiri kuuraya iwewe right hanzvadzi kubva patanga nyaya iyi pamakatanga kufonera tete Tilda muchitaura navo muchivasendera message muchiziva kuti makuda kubuda handitika kuti mubude pachena nenyaya iyi kuti muwane rubatsiro handiti pane here vamwe vanhu like kana kuti vanonamatira kana vemachechi kana vezvemweya vamakambotora kuti reach out kuti vagone kukubatsirai because time is moving vandakamboitira but zvaitika nezvokuti patinosvika inini handiti pachechi like ndasvika pachechi handiti anogona kutadza kutondiona kuti inini ndine zvandinazvo anotonza kuti nda kutosingwa kuti kati munhu wamwari ko havana zvamawaratidzwawo here madimwe havana zvamawaratidza kuti muprofitewo kutochanzota kati munhu ari kuti akutoona senge ndiri muprofita saka ndabva ndapedza ndangoona kuti no zvina ndirege zvichiza kuti hapana munhu ari kumbokwanisa kumboona zvandiri saka hanzvadzi hazviiti here kuti imimi nhasi tongoti moriga kana timatadza kushimashiya munhu wekuti hamungaurayika munhu hanzvadzi imimi madzoka pafungwa dzenyu chaidza dzaanomawo apa pose apa pamishonga iya maigezwa nayo ropa ramaimukisa chichi ranga rakanganisa pfungwa dzenyu manga musisina mwoyo handiti asi handingati mwe manga musina mwoyo because mwoyo mamunawo pamakanzwa kuti mbuya handitika makajamba mukati mbuya vangu kana ndo vakandichengeta vakastragula neni of which masatanist hana mwoyo once patongonjaka hana basa kuti ndiye kana kudi vanochekeresa kana zvichinge zvatongotaurwa kunzi ngavadai saka handisi kuziva kuti imimi nhasi chemukasataurai munduba ishosho kuti mangwana mutofuma makafa tikatokutsvagai mangwana mune makatofa ipi mune shosho kuti mangwana tikatokutsvagai munenge makatofa ipi ipapo ndokwanisa kutoziva kuti mangwana ndomuka here ndiri mupenyu because iko zvino muona kuti nyaya inoita ndekuti ndakagara nditi ndangogara pichana ndakangovarayirwa ndinda kutofunga kuti atonotsvaga munhu uda kutoitira udzinye ipapo saka ndangosangana nomwe munhu kuti ndinda zifunga nditi munhu angonditi hei aungutaudza ndobva chimwe icho chatobuda kwandiri pichana but mira ndikubatsirei munoziva here kuti chimwe chamuri kuita muri mega kuti nendauraya munhu right now munoziva kuti mukauraya munhu muri kuita uchere ndozvitoripo zvobozi apa panyaya iri kuita ndekuti handichashandise pawaziri yari yamanje pakubaya munhu kwandiri so saka punishment yenyu mufa kunoiwana kujere kunogara ujere ndo zvandikutoona ndofunga iwo ndo zvavari kuda kuti nini sezvo zvandafumuna zvinhu zvavari kuda kuti ndifire mujere saka tokubatsira sei hanzvadzi yangu kuti tirambe takakuakomodheta usati takafunga kekuti uraye munhu kusvika mangwana tonotunofa here kusvika mangwana tinewe tonotunofa here tokubatsira sei apa iwo funga zvaunonga tingakubatsira nazvo tirambe tinewe tikuakomodheta kuti tikafunga noti wati kana uri wega kafunga kai kanouya kuti denda ataka munhu ari panext neni saka tikaramba tichitaura newe tichikuakomodheta kafunga kai hakauyi handitika tionoti kunoidza kuseni unofa here alright yapozi chimwe chinhu chisiri uriwa ndechekuti ndakaita ngenda kunorara paya
ndo the moment yavanosvika but kana nditori ndakasvina tazvanichita vanogona kusvika but handikwanisi kucommunicata nawe vanomirira kuti vanobhozi mutemo wacho vanoti unofanira kukotsira kana sezvakadai nandii ndichiri kutanga vanonditora pandinokotsira but kana ndajaira manje ndine ndakwanisa kubuda ndega but ndine ndasimbiswa saka nhasi unofa kutomwa madragon akawanda kuti usavati handiti mari iwe nhasi unofa kutomwa madragon akawanda kuti usavati because toda kunyatsaona kuti makuseni ndinomuka usipo here iwe zvangufanira kuti usiku handina usiku futi ndakazongori time yandakarara kutime yakauya but ndakatozobata nokudzanza kuma-3 3 tozati time yakaipa vhele iyoyo inofamba ndo dzamaifamba kanguva dzenyu dzamaifamba idzidzo 3 ndosaka uchinzi namatai vanhu ngavanamatira 12 na 3 because ndo panenge pafa vanhu vanenge vapinda pamufananidzo yerufu saka ivo vanoita masatanism nechichi ndo pavanenge vakutenderera nokuti munhu anenge akatodhakwa kufa chako chako nehope saka toda kutsvaga munhu anokubatsira anditi toda kufonera munhu achakubatsira pano asi ndisati ndafonera munhu tione kuti zvingafamba sei iwe tida kuti tibatsira ubatsirawo necomment section vanhu vari pano vese vakatarisa vakaungana nokuti vanhu vana vakawanda vari kupinda muzvinhu izvi vabereki vanenge vasingazivi kuti izvi zviri kuitika senge unoona kuti iwo kuhama dzako hapana kutoziva kuti zvanga zviripo saka tinofanira kutarisira chii kuti tione kuti mwana wapinda musatanism apa kana kuti uyu munhu wapinda musatanism chii chatingata look out for ipapo tete zvewani matogona pane umwe vanhu vari kundifonera panapa ndikutovakurudzira kuti vasaite zvakadaro nokuti vazhinji vacho vari kufona vasoda kubetsera but varipo vamwe vanga vachindibetsera maprofeti vanga vachindinamatira nhasi pafoni but kune vamwe vacho manje vari kuti mvana wakarohwa nehana iwewe tipe nhamba dzane tikuda chi mari iyoyo vari kuti wakarohwa nehana vari kuda mari iyoyo vari kutoti saka zvafana nezuro tete tiuda ndifo vakataura vanzi manje takapa nhamba dzakatiafected but pana umwe wacho nga vakundifonera vachaidza kuti mufana unofa nhasi be careful vamwe vachidza unofa mangwana uripo waniyo mwari vane simba rekutora upenyu hwomunhu masatanist nechichi handika vanhu vakafanana ndimi masatanist vanhu vakafanana newe neni handi vanoita magic dzave nemishonga yavo nekunamata zvidhori nekunamata idzo nyoka idzi nekunamata chi uri kunzwa vozvimanipulata zvoshanda kune vanobvumira iwewe wakambogamuchira jesu saishe nemuponesi wako here iwe nhasi paupenyu hwako ichokwadi izvi fanike izvezvi ndakutongoisa mbiri kuna mwari ti mwari ka wakagamuchira jesu here saishe nemuponesi wako kuti jesu ndinokugamuchira izvi zvangu ndasiya zvakaipa ndasiya wakambogamuchirawo here jesu mukati memwoyo wako iwe saishe nemuponesi wako iko zvino ndakumugamuchira jesu wakamugamuchira rini kutotanga iko zvino kutanga nezviro ndakugamuchira jesu but mashure kwese una ndine mwoyo kuda kutouraya chaiwo because zvinhu zvandakasangana nazvo upenyu hwandaishungurudzwa nababa nanhamba dzasekuru but iko zvino zvino ndauda kuitira kutsinyo kuti ndikwanise nini kuti ndikwanise kuzviendesa kuchikoro ndikwanise kubetsera gogo vangu wasati wafa vachiri vapenyu wafo vadyawo mari yangu but nzira yacho yanga ndauda kushandisa manyindo yanga isina yes nzira yawakanga watora isiriyo kana upfumi uchiuya hona uchifuna unofanira kuuya nenzira yawo yakanaka kwete nzira yekuenda kunoromba hona iko zvinezvi upenyu hwako hwapangozi nenyaya yedu yezvinhu zvakadai but iwewe chekutanga handika I'm happy kuti wakonfesa zvinhu zvako sezvawaita kunze uku wakonfesa kuti ndakadai because of chakati saka ndo first step yekutanga iko zvino now you have to open your heart wokugamuchira jesu kati memwe kuti mwari ndiregererei pazvandakaita ndakakutadzirai nekusaziva handi wotenda ndoda kuudza kuti mangwana tokufonera tichiseka newe pana pauripo iwe hakuna vanokura iwe hakuna vanokura ndoda kuti ufunge story yaJobho kuti akanzi enda zvako unotamba naye asi kune chausingakwanisi kubata chinonzi mweya nyama ida unotamba naye kuti zvaunoda naye mumudi asi mweya wangu mweya une muridzi hausi mweya wokuti unongotambiwa nawo uchingobatwa saka ukaremesa chiva mukati memwoyo wako kamangwana ndichakufondera panapa mangwana inini ndiri challenge I'm challenging tomorrow I'll call you iwe ndiripo pano unenge uripo iwe unenge uripo haufiwe unenge uripo unenge uripo ende wata decision yakada chimwe chaunacho chiri in position yezvinhu zvawakapiwa nevana zvaunazvo sezvii zvawakabatwa chimwe nechimwe chazoti wakapiwa kukingdom of hell kwenyu kokoko chii
ndine umwe mushonga wandiri muzvona ndichore ndichiterera nazvo pana zvinhu izvozvo you have to get rid of those things. You don't need those zvinhu izvozvo. You immediately get rid. Toda kutakata namata ndichakunzira. I'm going to bring somebody achakubatsira. Now ndikuona number yako haisi pa WhatsApp. Handisi ndozviita sei. then yanga iri pafoni yangu amene zvairi kuita iri kuramba kunikirana pa WhatsApp ati iri pa WhatsApp number yona nditori pa WhatsApp ndifunga mazuva marimwe sura pari izvo zvamene zvairi kuita iri kuramba kuti ibudise ku WhatsApp number yako. Nandichida kuti ndikuise pane imwe number ndoisa munhu pane imwe number asi zvisinei Mwari watinonamata ndimwari vane nyasha ndimwari vamwe chete ndimwari kana ndasvika panguva dzokuti takuda kuita deliverance takuda kubatsira munhu handika simba nderamwari simba harisire munhu. We are all sinners, but we seek to be righteous. Tinovavarira kuva vatsvene pamberi paMwari. Tiri vanhu venyama, Mwari anotozviziva, tinotadza. Ndosaka kune shoko rokuti zvivi, tinoita zvivi tese, but tinodzoka pamberi paMwari totaura kuti Mwari tinokutadzirai. Hanzvadzi yangu ndisati ndadedza munhu ndati kumbotsinzina. Ndoda kuti utedzere mashoko andichataura iwewe kana uchitaura mashoko aya abude mukati memwoyo wako. Mishonga yaona hanzvadzi chimbobudisa muhomwe raitinawo kana iri paurika kanda uku. Kana uri patoilet paduse kana mutoilet flash. Nothing will happen to you. I'm telling you this. We are challenging with the power of God right now in the name of Jesus. Okay. right ndakanda ndiri flash right wasara usisina kana chimwe handiti pade ausisina kanaka ya pade bhodhoro ndoridima bhodhoro rakaita sei pane bhodhoro remayonnaise rakavharwa rine zvimwe futi zviri imomo alright bhodhoro ndati rise paside will ask you men of God what to do with that bottle but iko zvino ndoda kungokuleader pakuti utange wagamuchira Jesu into your heart so that zvimwe zvichazoitika everything will just follow automatically and now mashoko uchataura aya ngave anobva mukati memwoyo wako ngasave mashoko nje ekuti kungotaura pano because there is a connection yauna pane connection wakatopinda like ndingati wakabhabhatidzwa wakasokwa muzvinhu izvi you are now inside of there watovemwe imomo andwana so I'm asking all the prayer warriors in the comment section guys this is a battle this is a war that we are declaring in the kingdom of the devil and if you know that you are not strong please do not get and don't venture into this war and prayer warriors that knows that they are prayer warriors please let's help a fellow brother mwana 22 mwana and mwana let's help mwana ushu let's pray with me as he is accepting Jesus into his heart as his savior and personal savior in his life and not mtedzera kumasure kwangu hanzvadzi and itishe Jesu Kristu baba ndinouya pamberi pouso hwenyu nezvose zvandanga ndakatakura nezvose zvandinazvo nezvandiri ndosarenda zvese mukati memaoko enyu nditi Jehovha wangu panguva ino ndaikumbira kuti mupinde mukati memwoyo wangu muve ishe namambo mukati meupenyu hwangu
mukati muupenyu hwangu. Kubva nhasi zvichienderera pamberi. Kubva nhasi zvichienderera pamberi. Upenyu hwangu ngautongwe nemi. Upenyu hwangu ngautongwe nemi. Upenyu hwangu ndinohwisa mukati memaoko enyu. Upenyu hwangu ndinohwisa mukati memaoko enyu. Hakuna chombo chinogadzirwa nemuimbi chichabudirira pamusoro poupenyu hwangu. Mwari ndinotaura simba ropa renyu. Mwari ndinotaura ropa renyu. Ropa rakadeuka pamuchinjikwa. Ropa rakadeuka pamuchinjikwa. Ropa raJesu Kristu. Ropa raJesu Kristu. Ropa rine simba pamusoro pezvese. Ropa rine simba pamusoro pezvese. Kuti rindigeze rindinatse. Kuti rindigeze rindinatse. Nditange upenyu hutsva. Nditange upenyu hutsva. Nezita raJesu ndinonamata amen. Amen. Right now handizivi kuti ndokuitai sei because I really want you kuti muye pane mwe number so that nditaure na nikikiri na man of God. Okay, let me try to do this. Rambai muri papo, let's see. Let's hope it will work. All right. Network. All right. Network. Right. Imimi muramba muri papo ndoda kuti munzwe mukwanise kunzwanana. Right. The number you have dialed is not available at the moment. Please try. Right, let me keep on trying and see. The number you have dialed is not available at the moment. Please try again later. All right. Avasikubatika, let me try somebody. Tiwane munhu vanenge vanaye anogona kutibatsira tiwane number. Muripo kanjadzi? Yeah, ndiripo. All right. Ndisikufaila ringoti calling haisi kuti ringing saka ndisingazivi kuti malaini ekuZimbabwe nawo. Okay. What uri kubulawayo right now? Kune transport inokwanisa kubva Bulawayo right now going to Harare? Izvozvi? Mabhazi anenge ariko. Right. Tokwanisa kukuita kuti kukutumira mari yebhazi ukwire uende kwaprofeti ndichakurayira kuHarare like today nhasi unorara wave ikoko. Zvinoita? Ya, zvinoita konenda kudima pavanhu wepandinonikira.
nepaunodi patinoshandira mabhosi angu nienda kuti ndokupa namba dzavo mochikwanisa kukomeketa nawo apa mabosses ndingagona kuvaudza kuti reason ndingavapa kuti uri kusumuka ndeye kuti chii samareke ndono ndingavaudze augoni ungoudza kuti kwaita emergency I need to go kuharare like now ndafonerwa kana then vakaita dambudziko unovapa namba dzangu and then I speak to him because we need you to go today mati kana vakaisa chi vakaita kwiri kuti pamwe uri kunyepa unobva wati vafonere inini ndotaura kuti pane emergency please tachikumbira kuti aende kuharare nhasi anodzoka mangwana namba dzangu dziri kubuda pafoni yako hadzisi kubuda ndaona dzokura handidze kusouth africa pane dzokura dzokuti +274 ndidzoka ndidzodzo unless uchida kuti undipe namba dzemabhosi dzako ndikwanise kutsvaga nyaya yekuti titaure ndokupa izvezvi kana unayo ndipe anoenda guys trust God in everything can you learn to have trust in God guys let's learn to have trust in God the problem tinosheka please the God that I serve the God that I trust the God that I believe in anosvika kuharare trust you me anosvika kuharare ndipe namba dzacho alright again those are to check up on right 077 22 60 721 dzachona ndachose mutu wachona ngati muvana tinoti 071 071 303 2662 alright ndova ndiri kutaura navava iyo inonzi July varungu vanhu vatema iyoyo ndeamisi mwainaenda kutanga kupa iyo ndeamisisi right ndiri kukufonera I'm going to call you back now anditi right sharp comment section I know kuti you are worried guys anditika ndikukumbirawo kuti let's trust God let's have faith in God please ndachikumbira kuti timbotrasta mwari ushu I know kuti tine mabeliefs akasiyana-siyana ndachikumbira timbotrasta mwari anditi timbotrasta Jehovha ushu mwari wehondo hanzi neumwe munhu demati anamatirwe nethe so called ordained imbo andizivi andina hangu mashoko andingataura ipapapa a prayer is a prayer that's the thing kuti munoda kuundermine vanhu and thinking kuti this so called I'm not men of God kana vakazoita zvakaipa vanhu vakakanganisa zvinobva zvakunetsai kuti mubelieve because you have so much trust in people do not put your trust in people let your trust be in God and I always tell you guys kuti Facebook and ish is drama there is a real Melly wamsingazivi behind Facebook after Facebook there is another Melly wamsingazivi this is Facebook learn to put your trust in God not men Papa Ligai. Retheng, Utella, I have a request.
Yes. I'm on live, whereby we've got about 2,000 people, 500 listening to us, right? I've tried to get hold of somebody, but apparently another man of God in Zim, but apparently the phone is not going through. We've got a bit of a situation here, right? So we just need a prayer, a declaration prayer of somebody that we are going to send with a public transport to go to a certain somebody, so that the transport that is going to use up until he reaches the destination, nothing's going to happen, because it's a really complicated story. So we need a prayer from you. Okay. Right. You mind if I give you somebody? Are you busy? With this act? Yes. Okay, yes, I don't have his number. That will be good as well. I will give you his number. Yeah, please. Okay. Yeah, it's good on declaration. Just now, yes. Yes. Okay, just on. Or a shot. Right. Let me try and get another number as well, so that write a declaration yekufamba kwake. But I'm telling you guys, anoshika shakanaka. Anoshika shakanaka. You will get there tomorrow. Manzani shitaura ti mangwana tichafona pano. Tichataura naye anenge aripo. Hana kufa kwanoita. Believe in God. Believe in God. Chat. Nothing else. So what I just need, Kwamuri guys, my prayer warriors, SRM comment section, let's put our prayers together. Let's put our prayers together, because this is a serious issue. And this is a serious issue. Let's put our prayers together. Antika kuti mwana uyu pari kuenda kwa Harare afambe zvakanaka. And afambe zvakanaka. I am willing kuti nimpe mari yacho yebhazi nini aende kwa Harare nasi. Anosvika, yes, anosvika. I am willing kuti andimpe mari yebhazi nini aende kuZimbabwe, and ndichakudzai kuti asvika. I'll tell you kuti asvika kwa Harare. Mangwana tichafona ariko. Teachers, imbomirai kudhauta. Let's not doubt for now. Prestige aniti akasvika usiku yokana chi andiko kunza chitanzikana pandorara ndo pano. It's okay. Ngashiko usiku, because tichange tina prophet pano. Tichanamata navo pano iye achifamba achienda kwa Harare. That's the plan. Tichanamata naye pano iye achifamba. That's the plan. Haisi nyaya. Hello. Hey, Murutimo-san, how are you? I'm good. How are you? I'm good. You speaking to Meduvene? Yes, Meduvene. Yes. Listen, I've got a bit of a situation here, and mind you, sorry, we are on live, whereby I have 2,500 people listening to you and you watching what we are doing right here. I've got a bit of a complex situation here. I need you to make I'm asking you to make a prayer for a certain child that we are going to send somewhere. You get what I'm saying? The story is a little bit complicated. I'll tell you some other time. But for now, we need a declaration prayer, so that this child, when he's moving, when he's traveling from where he is right now to where we are sending him, the mode of transport that he's going to use, let nothing, we don't want anything that is going to disturb. I hear you. Yes. Thank you. Thank you. So this child is traveling from where to where? He's traveling from Bulawayo to Harare. Okay. Is it business? No, work, it's not business. School? It's not business. It's a very complicated thing. It's like there are forces that are following him. I'll explain to you later. Yes, but for now, just let him travel well, cut ties with any form of anything that is there, and yeah. Okay, no, I hear you. So what happens? Should I hold on the line? Yes, you are online. We are waiting for you to pray. We are here in agreement with your prayer. We want you to pray. Okay. The name of the child? The name of the child, what's his name, guys? Muriel. What's his name? What's his name, guys? Muriel. Am I right? Muriel. I think so. Yeah. Okay, that's fine. Then let's pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, we
come before you even this afternoon, bringing Muriel before you. Your word says when 2 or 3, oh God, are gathered in your name, you are there in their midst, and you said it in your word that if 2 agree as touching anything, you will do it for them. Right now, Heavenly Father, with the thousands that are gathered right now online, we decree and we declare safety upon Muriel. We decree and we declare safe traveling mercies, Heavenly Father. We come against the spirit of the enemy. We come against any form of wickedness. No weapon formed against him shall prosper. We destroy, we paralyze, my God, every evil assignment against him. We destroy everything that the enemy may try to do in the mighty name of Jesus. But we speak your power, we speak, Heavenly Father, the breakthrough of the Holy Ghost. Show yourself mighty through him, that Heavenly Father, even today you are able to do miracles despite whatever forces that may try to derail from the assignment. Father, we thank you that you are a God who answers by fire. We ban every evil thing. We ban every wickedness, my God, in the name of Jesus. But we declare the power of the Holy Ghost, and we cover him with the blood of Jesus everywhere he goes, Heavenly Father, from the crown of his head to the sole of his feet. We declare your victory and we declare your power. Father, this will be a testimony that indeed your power is amazing and your power is at work. Do it for him and do it, Lord, for the testimony and unto the glory of all those who are here. We decree it and we declare it. We call it done right now in the mighty name of Jesus. And so shall it be, O God, for it cannot be otherwise. And we all say amen. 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 Men of God, thank you very much. Thank you, thank you. We trust in God. I'll talk to you later. Amen. Thank you. Amen. Bye. Right. So, guys, this one is done. Let's call the employers now so that this child can go. Let's call the employers. Let's call the employers. The number you dialed is currently not reachable. Please try later. Their boss, let's try the other one. And see. Because this is a war, guys. It's a war. We have declared war in the kingdom of the devil. Saka, Musasha mzikechera phone number kasatopinda chaiko. Because it's a war with the devil. Ndochoka dichiripo. Hello? Magadi zvenyu. Tiripo. Mama ndandine chichemo bedwe. Chichemo mama. Yeah. Pa concerning Mario. Concerning what? Mario. Mario, yes. Amuna mwana munogara naye anokushandira anonzi Mario. Oh, mama kwandiri kandiri maimbo zakawanda zvekuti kuchechi. Neswa ndiri kumwa amataura kumwa Mario kubaza ora che tino tomu tino kuno kwatisenzera kuti Mario. All right. And tino ngati Mario ali to oh, amushandisi kuti Mario moti tino. All right. Mama ndandichikumbirawo favor. Ndandichikumbira kuti akwanise kukwirawo nhasi kana zvichita aende kuHarare anodzoka mangwana. Pane zvandiri kumudira kuHarare zviri agent. Sorry mama mutsvaga birth certificate yemwana here because birth certificate yemwana ikudiwa kana aya kuHarare kuwari mabirth certificate mumba matopedza basa renyu kupa birth certificate tinoita here
nyaya tiri kutsvagira isi nyaya yebirth certificate mama panitoriwo nemwe nyaya itoripo aiwa nyaya imwe irikudzuka mama ndane yanguwa ndimune yenyu handiti takukumbira manje kuti mwana uyu anogona kubva atsvagirwa iri birth certificate because mabirth certificate aripuwa vanhu mumarokesheni handiti muzivi handiti izvi kwarare handi vari kupa so mai vacho varipo nawitness zvakatoita nyore kuti akauya ikoko mamatogadzira zvebirth certificate because zviri kutopuwa mumarokesheni makazara vanhu nozvizivi handiti aiwa handizviziva kuti handisi kuzimbabwe handisi kuzimbabwe Alright, zvinogona kutogona kubva ndafona kuzimbabwe kuti vagadzise birth certificate racho. Ndandichikumbira zvanhasi mama, it's agent handaimbofona ndi South Africa ndichikumbira kudai. Mati mama? Handisi kukwanisa ndikuudze inyaya yacho na family issue. But itori serious. Mati mama? handisiri mukuru wacho hakutosenza naye ndinoita zvemagadhinini but ndotofona vakuru vacho ndibva vataura nezvo. Alright, ndizokufonera nguva yakareba zvakadii? 30 minutes. 30 minutes. Alright, pakanaka mama. Yambofonera muna kunditsvaga. Enda tongobvuma. Hi. Sorry guys. Hanzi basai mwana avhainda kwawana Beth. Ndisingazozive kuti kuHarare uku ku Beth ano gachingomkira. No. Anoenda nhasi yeti. Anoenda nhasi. Anoenda nhasi. Right, takanzi timirire 30 apa boss ndo vari kunzi titange tabata ndo vana namba dzokutanga dzanachitry dzadzia dzanga dzisingapindi dzanga singapanzi mabeth ari kupiwa vanhu mumastreet ndo zvavataura saka ndofunga parudiwa Beth apa handizivi. Guys, what do you think? Todi guys, tichimirira tomirira totanga tabata tanzwa chokwadi chekuti aende. Hamza ntora mari siyasina chitupa. If the quest comes to the west, we'll be talking totaura nevanhu vanenge vari kumadiaries ari kubulawayo. Oh yeah, titana yeah. Mira ndifonde tite Tilda panyaya yeBeth. Vanogona kumubatsira. Patemba yellow. Ndibosi takamirira tikasoti munhu yangoenda asina kutaura nabosi ibasa rake, remember. Alright. Handiziva kana tiri palive test handitoziviwo.
Alright. Mai vake vari kuharara nditi Beth haridi mai vake here. Beth haridi mai vake here guys. Beth haridi mai vake here. Amen. Beth haridi mai vake here guys. The number you have dialed is not available. God, I didn't get to ring on. Don't go, never do it. Don't go, but I'm not getting single numbers. Never better make getting numbers on your name. Yeah, better I see nyaya yedu guys. Nyaya yedu iri patu mwana we aende kuharara anobatsirwa deliverance background. Nyaya yedu haisi yeBeth guys. Nyaya yedu haisi yeBeth. YeBeth yangu uyaona baba. Isi nyaya yedu ndeyekuti munhu ngaende anobatsirwa. Ani muri kuona. Isi nyaya yedu haisi yeBeth guys. I see a Bethy guys. Nya ndekuti mwana uya mwana kunobatsigwa. Zve Bethy chezongomudza kuti iwana iwe kana shokwarika chibvaona bata mai wako mukunzi. Kwiyo uvoiti kwa Bethy ari kunza kuti amustita. Isunya yedu I see a Bethy very way. Zvati kunzi 30 minutes akanimbotra baba. Akanimbotra baba vaya futi. Vari kunzi baba vacho vayambira iti try futi baba vaya. Zvakaoma. The number you dialed is currently not reachable. Please. Bosi yacho vakuru chaiva haisi kusvika message. Hamene pachafamba sei. Naive togomubvunza ndane Bethy sei muchinzwa uchinzwa ngaenda anogadzirisa Bethy naye asikana. Andimunzwa nokubasa kwacho tikwanzi ngaenda anogadzirisa Bethy. Imbosiyana nenyaya yeBethy guys. Makuto distractika onemi. You're now allowing the devil to distract you nenyaya dzeBethy idzi. Anditi tiri kuda kuti mwana ainde kuningikiri uko. Kunobatsigwa imu zveBethy makutekiteki nezveBethy zvichaonekwa zveBethy hazvina basa izvo zvakutoti tiluze focus pane izvo zvatiri kuda zveBethy zvichaonekwa haisi nyaya iyo. The number you have dialed is not available at the moment. Aya, zviri muWhatsApp mangu. The number you have dialed is not available at the moment. Inamba yake haichapindiwo mwana uya. Inamba yemwana uya haichapindi. Inamba yemwana uya.
ndikufanira iye namba yake. The number you have dialed is not available at the moment. Can you try other ways of calling? Network eximi. The number you have dialed is not available at the moment. Please try again. Number yake haishapindi. But ari safe zvake. Ariko. Ari safe chose. Nai nungu. Mare ndege unobhadhara. Ndege unobhadhara nungu kubva kubulawayo kuenda kuHarare ndege. The number you have dialed is not Manambers evanhu vese kuZimbabwe ndo andiri kutry haasi kupinda. Ese manamba ekuZimbabwe ndo andiri kuzama haasi kupinda. Ndatry kufonera Prophet paya ndo zvairi kuitawo. Ndikatry kufonera mukadzi wavo ndo zvairi kuitawo. Ndikutry kufonera Niki anzi magetsi aenda SIS MELLY. You see? Anzi magetsi aenda. Anzi magetsi aenda ndo saka. The number you have dialed is not available at the moment. Got to try the other number. Let's see the other number. Aiwa, yaiti. Kuna namba kadai. The number you have dialed does not. 662. Haiti, inotopinda ndiyo hii. Yakuramba guys, amen. The number you have dialed is not available at the moment. Network. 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 Network guys, magetsi anzi aenda kuzimuko. Network. Right. Amen untoita sei manje. Because I was willing kuti ngakwire izvo zvaende. Zvino hanzi pekuchamubata hapachina. Pekuchamubata hapachina. Pekuchamubata kuti timuti ndanokwira hapachisina. Pekuchamubata kuti titishinda unokwira hapachisina. Ndine number 1 ini guys. I've got one number. Ndine one number. Ndo ndaida kumudza ya boss. Ndaida kutomudza ya boss kuti kana akubvunzwa kuti ndafonera kuti kweta crisis.
The number you have dialed is not available. Anzi amene utastamba nefungwa dzangu. Kana utamba nefungwa dzangu, it's not for me to judge. God will just judge him. Kana utamba nefungwa dzangu, God will just judge him. It's not me. Because we don't know for sure. We don't know. Right now we are just taking his word. And we are just taking his word. Whether ari kutamba nefungwa dzangu kana asitamba nefungwa dzedu, kana achitamba nefungwa dzedu ari kutitsa tida iso tichitamisa ma airtime tichifona, God will be the judge of that, not me. And kana zviri zvokuti is something that is happening right now, teishona madza kuti Mwari vamuitira nyasha vamusunungurewo. Hatizivi. Andina imwe yacho ndineyo 078 amoti ndiyo budget kuti ndiye network handisi kuziva. Ndipe imwe yacho. Ndipe imwe yacho. The number you have dialed is not available at the moment. Manamba ese kuzi mabhasi kupinda. Manamba ese kuzi mabhasi kupinda. Manamba ese kuzi mabhasi kupinda. Vacha uya kapana pantula tiyainde kwarare naye guys. Ini madiaries anondikona ini dzimungwari dzine capacity yedu. Handiti kuti ngakwira aende kumberi ere. Handiti kuti ngakwira aende kumberi. Iyo vacha uya pano kufambira imimi. Iye anenge ari mubhazi achinda kuHarare. Perfect. At least one yapinda. Hello. Today Tilda muri sei? This is Melly. Hello. Hello, muri sei? Smelly ndeza. Mushe kuri sei? Smelly. Ndiri. Tiri kungodhonza tichidaro isi masira makatiita. Tete Tilda. Network. Inzwa Tete Tilda. Pane mwana wewe akauya kushoka kwenyu nezuro uyu weSatanism uyu. Saka nyaya iyoyo mwana yeye anga ari panapa achitaura nyaya. Saka zvataita ndezvekudai so. Tatati mwana uyu kauyu ambo timukwidze ainde kuHarare. Handiti kwa Prophet Josi vaya vari kubunza rubanda matrano masivano vaya. Saka ainde auye kuHarare, ainde kwa Prophet Josi vaya vari ku deliverance. Okay, andivazive vavo. Ava vaveku varipo mani amuvazive ava veku pane moto wainetsa kwaMusami chichichi vekubvisa izvi zvemoto izvi nechichichi vekurapa uyu. Tatiri kuti ainde kunopuwa deliverance ikoko. Handiti isisi panapa tambozamawo kuti amugamuchidzawo Jesuwo tikitsa saishe namuponesiwo kuti atange upenyu hunyuwani. Saka zvino hanzi tafonera bhosi kuti vamurelease akwanise kufamba aindeko. Zvino hanzi achiendeko kwari kuinda adzoke nebirth certificate pano. Hanomaona kwai mabirth ari kupiwa vanhu mastreet. Hamino tisiti ndo munogona kumubatsira here kana azosvika kuti birth racho ari wana. Ndofunga riri kutonedzawo kubasa kwake ikoko. Mabirth anzi ari kupiwa vanhu mastreet. Ndo zvavataura hanzi mabirth arifamba achipiwa vanhu marokesheni nomastreet. Oh. All right. It's okay. I'll find her. And ari kubulawayo kamwana wacho. Ari kubulawayo but ari kuya kuHarare. Oh.
Alright. No, that's okay. Again, champonera thing. Alright, tete pakanaka ndichingo Mwana akakura zvinorwadza mahwani chaiwo. Pakaoma. Saka toda kuti tione kuti zvimwe zvatopindawo zvimwe zvinopindawo vana so muzvinhu izvi. Zvakaoma. Hanzi. Vanhu vaindifonera pane kuti vandifonere vachindirayira kukunobatsigwa vanhu vaifona chiti kwanzi mufana wamanya tipe nhamba yekuko toda kunojoinawo isu totoda mari iyoyo. Ende futhi ende vanonge vachitodaro zvesuwo. Vanenge vachidaro mufunge. Tinonetsa think kuti easy money but vanozotwa kutozviparira. It's not. Alright. Saka kana chingangokwira tete ndokudzai kuti akwira imo chimufonerawo monzwa. Then kana fita mubva mangomubatsira nebheti racho but toda kuti ambozama kuti aitwe deliverance aite cut ties nezvinhu zvakapinda mazviri zvimwana ndizvozvo. No, that's fine. I think still even after that anenge akuda support mwana uyoyo. Anoda support. Techingozotaura tine Tilda ati imimi kana matanga kana matanga program chamunenge matanga kokutudza munongonduzondudza kuWhatsApp as usual then tongozobatsirawo through imimi sokuti mwana uyo akabva nekwamuri. Alright. No, that's okay. That's not even a problem. Alright, tete. Iri bosa techingozotaura. Alright. Otherwise urisewo. Imi tiri kungodaro tiriko kunesa mhene imi kuti murise ikoko. Kunoti ribocha izvo pane muhondo yatanga uko yamagere dedza Elvis Nyati mukuru wacho waya. Yizvo. Kwa kuti paona kusikuru wewe kuti panamo kuti ndanga zakupa kuti mufona. Sisi yositana zikuka sikezi. Hello. Aiwa zvizoiti asikana azvizoiti ngataure chokwadi azvizoiti aiwa azvizoiti vasikana azvizoiti pane zvinhu zvekuti techingotaura tega zvisinei nenhingikiri tichingotaura tiri togawo vasingatoti zvibude kuvanhu inini vohwavo aimi azvizoiti Smelly matiza nemakuwa azvizoiti ere vadharizi munoda zvinhu zvakaoma mipakaipa naimi kwai sekuru vaya voramba nemari tingasavaitira live pano sekuru vaya zvatiti tovaitira live pano tingasavaitira live sekuru vaya pano kuramba nemari uye mukadzi titovaitira live imbi yezvo zvakaoma aiwa remember this is the vanga usingazoti tipa live saka zvimwe zvinochitaura kachiti kutaura chiri tu imohwa saka kungoti hazvo asina kuhwaya zvina basa izvi anoona right saka guys toita sei apa mwana yerega timboitraya zvakare tione kuti akufara this time. Your call can last up to 3 minutes. Your subscription will be automatically renewed in. To renew it now, press 1 or wait to be connected. To confirm that you want to renew your subscription for 30 to
To confirm that you want to renew your subscription for $30 using your credit card, press 1. Kwa kudiko kwa ichiko that you want to renew your subscription for $30 using your credit card, press 1. Please wait while we process your payment. Your subscription has been renewed. Your call will now be connected. Ime utoda zokutilo chatting dei nikikiri dei nikikiri dei oma ne rolo chatting acheka sawa yakunu mediwe zvineka yakunu pa prophet munowaone iyi number yakutonetsa iyi number yakutonetsa ishi iwe pane mwenda yanyogwa yandanyora paenda inyora papiko nitsvake try wishitone lwe zvacho chaiti guys nanchaziviwo sekuru vei futi update hello SIS MELLY. Ndiani? Timkoma Masimba, zenyu. Moro imkoma Masimba? Wanza zimakadi SIS MELLY. Aiwa tinofara makadi kumkoma Masimba. Ndanani manje napora. Mamuchirwara ere? Ndakanchinyepedza kurwara ndakazopiwa imba. Makore saya zvamaita papa yamainyepedzera kugwara. Saka makore osa imazondifonera sei ndakakubloka mapinda sei apa. Okay, aiwa ndine namba nyowani ndosaka. Mune namba nyowani. Wamuda kubvunza kuti ndiani? Makapuwa nefoni makapuwa nemba. Saka zvese kwakuri kuzviitisa kuya ndiri right ini mukoma makadiko. Tinofara vakadii vadhuve. Aiwa vadhuve vari nani havo. Yakadii SIS MELLY diaries. Titoripo palive izvozvi so munotori nevanhu vangani vakutose 1800 vakakutarisa vari kuteerera muchitaura kudai mafana tiri palive. Sorry. Makadii henyu madiaries ndimukoma Masimba. Murwere wenyu apora. Mukoma Masimba igwara musati ukaenda pora iti ndakarapika ngagwara maitorwara mukoma Masimba ivi. SIS MELLY kana uchipretenda unopedzwa kutorwara zveshuwa nana kutorwara zveshuwa. Makatenga muchipretenda ngapesera mogwara zveshuwa handiti. Ndakazorwara zvechokwadi ndakazorapwa. Saka Masimba here mukoma Masimba. Aiwa ndasimba mentally wasara kungotya chete.
Oh. Saka musi kudya here. Ndakudya ndikutsizira kudya SIS MELLY. Ko manga musingasadyi nekuda kwemadrugs iyi. Kugara muroad SIS MELLY nokwakuchikwana uchidya mbijana kuzodya full plate achakwanise. Aiwa zvinotora nguva munobva matanga kudyawo mbijana muzosvika pakudya zvakareba. Saka makugeza here mukoma Masimba? Ndakugeza asi mazino ndafambira mazino mangwana. Ndane one isikageze mazino. 1 year? Ndakaita 1 year isikageze mazino, yes. Asati agurika asara acho. Mamwe agurika saka anogadzirwa ese. Aiwa mukoma Masimba mapuwa imba achidzokera kuita munhu kwaye. Ndamunhu kwaye SIS MELLY ndakuditi makadii. Aiwa tiri mukoma Masimba iyi manga makusemesa paFacebook manga makunyangadza vanhu mukoma Masimba havasi mukoma Masimba taiziva Rido wataiziva was smart, Rido wataiziva was very intelligent, always on point, Rido wataiziva ngasina makuhwa, Rido wataiziva aibatanidza vanhu anga nerudo. Watanga takuona paFacebook ii takatega tiblock uyo hatimuzivi uyu. Aiwa ndiregerere ndakana kumbopinda kumendo yeutuku. Ndiregererewo. Mamotogwara nefungwa shu. Mamotogwara. Saka manyoni uripi naye mukoma Masimba? Manyoni SIS MELLY zvakapera. Ndakazwa kuti ane mwana makorokoto kwane mwana kuna manyoni. Aiwa makorokoto. Aiwa musikana wangu ari Cape Town anonzi Talent. Ndiwa musikana wangu izvozvo. Muna ari Cape Town? Madzimai. Madzimai Talent. Aiwa pakanaka pamwe madzimai zvirira inokwanisa kubatsirai paminamato. Madzimai vari kundibatsira pakunamata. Saka makasiya forya here? Forya ndaraiti SIS MELLY. Ndabuda mufodya. Hamuchashuti? Kunyepo tanzaisika ndoda kusiya usiya ndasiya SIS MELLY. Chinoita mukoma Masimba imi munotiudza chimwe chinhu nhasi. Pasina kana 2 weeks takugamuchirai totanga kuona zvimwe toshiya kuti zviri kumbonyanza kufamba sei. Ingamati ndiri palive isu vari kuona vakateerera vachizoita chapupu. Ko pamaimbotaura wani pepa yamaimbotaura tiri palive wani vanhu vakangocherera vachingoita zvapupu zvokuona mukoma Masimba chizvidlira havo pupu yavo. Ndosaka ndati amusori. Saka pamuda kuchitaura ine muruda kukumbira kuregerwa neZimbabwe taurai nevanhu veZimbabwe. Ngenzara nemadhairis pari zvino. Madhairis makadii henyu ndimukoma Masimba. Ndiregerereyo. I'm very sorry. Ndakutanga upenyu hutsva zvakare. Ndiri mudhairis ndadzoka. Ndiregerereyo. Aiwa vari kukufarirai mucomment section mukoma Masimba vari kukufarirai zvokuti malove nemalekes ari kumwaiwa apa pakaipa. Akadi yake comfort akadi yake comfort akura mukoma Masimba zvokutodaro takatoita 2 years mufunge birthday re2 years. That's nice. Nokutendai madhairis. Chokwadi. Kutendai chose. Zvokwadi. Aiwa kana muchinge mapora mukoma Masimba nesu tinofara. Tine nyaya yakaipa singaiti nhasi. Tine nyaya yakaipa yakatoipa but tichiri kuti tatakamira hedu kuti tiwane solution because vanhu tikudhila navo vari kuZimbabwe saka ndinoti tatakamirira kuti time ikakwana tofonazve. Okay. Aiwa I'm sorry madhairis ndiregerereyo mundipo mukana ndokumbira one more chance. Aiwa just one more chance. Ndizvozvo. Hanzi welcome back mukoma Masimba. Hanzi mukoma Masimba tsvagai musikana wepadhuze umakati shame umakati apology accepted we love you mukoma Masimba. Zvikanzi was asking myself kuti aripi mukoma wedu. Zvikanzi neumwe love you Masimba. Zvikanzi naruvarashe welcome back. Zvikanzi na Maria welcome back. Zvikanzi na Providence welcome back mukoma Masimba. Zvikanzi na Makanaka you are forgiven. Zvikanzi na Yokai welcome back. Maitanasco hanzi muri mudiary. Zvikanzi na Keti I love you Masimba. Welcome back mukoma Masimba. Kandaika 100 mukoma Masimba. Mukoma Masimba kutogwara wanowanepika 100 iwe. Zvikanzi na Muku welcome back. Nisha welcome back achakawandisa mukoma Masimba mozotarisa. Hanzi please hanzi na KTV. Hanzi na KTV please mukoma Masimba musativigira mvenge pano padiaries page yedu rakarongeka. Ingana aiona I'm sorry. Let's move forward. Not katsende kumashuri hande kumbira kumana. Amen. During COVID, let's move forward.
handingatambi nepfungwa dzenyu muri vanhu vakuru mese ndiregererewo mese ndakatadza asi mukutadza kwangu ndoda kuzotsanangurawo nezvekumbira kuti live nemisimbeni ko live ndeizvo mukoma masimba ito apology yako nekutsanangura kuti chii change chinyatsoitika. Alright, hapana kushata mozondiudza then ndozokuedhai mucomment section mopinda palive neni hanzi piwa emavitamins ema-appetite akati stay away from Sabina is bad news to you. Chedza akati yes, moving forward. Sisi Melly ndakutamba ndiga, I'm just a loner now. Ndiri one. Alright, hanzi yes, we need the life. Alright, kana vazouya tichapinda nawo palive. Akati I don't believe this in. We are here to see Brenda tichaona. Masivanenge vari kurevesa tichaona kana vachitamba nepfungwa dzedu tongova zvaka vachitamba nepfungwa dzedu. Takambova bloka wani gore rose vachingoti tuka takava bloka vachingoti tramalives tisingambozvoni takava bloka. Right, mukoma masimba, welcome back. Mozondiudza kuti munenge muchida kuzoita zvalive yacho rini ndozoya nemi palive. Okay, namba yangu ndiyo yo ndezokubira muzonditextera wo muzondipatsa piroka. Alright, I want ndichakutextera ndakuisefa. Aiwa ndinotenda madairis ndinokutenda ini kuramba muchibatana zvamakaita kampoti kana chikura. Kampoti ndiyo anomeasure diaries. Kana kampoti achikura kudai ndokukura diaries kwachiko. Amen. Ndangokutenda ini. Ndizvozvo. Ndangokutenda ini. Aiwa ndinotenda njani. Saka ndokubatai kana ndapedza palive. Ndinemi mese. Ndikungona zvidhudhura ndinemi pamunamato kuSouth Africa ndinemi mese. Inguva yacho arabai makabatana arabai makashinga pakunamata. Zvinombodaro asi zvinopfuura. Ndizvozvo. Amen. Ndizvozvo. Right. Thank you mukoma masimba tozotaura kuseri. Maita basa Sisi Melly, maita basa madairis ndokutenda chaizvo. Thank you very much. Alright mukoma. Ndakuzarima muri palive. Alright, sure. But he sounds different though machinzwa. He sounds different somewhere. I mean, regai tichazoona. He sounds different. And we sound normal though. Let's give him another chance, guys. Let's give him another chance. Let's see. Munozviziva wona kuti mukati mekupenga mupfungwa dzavo dzachikufunga madairies munodiwa nevanhu musanyebe gwenyu kuma street uko. Munhu anopengereka achidinasi chero kamubloka anodzoka neghost. Kwa usingadiwi guys chero neghost hauindi. Hani mazviona. Saka panapa panopengera vanhu vese guys vanopenga vese regai vauye vazopengera pano panapa we accommodate everybody. Ibhini ripa Facebook iri rino iri ndo rinonzi dustbin ripa Facebook. Ari kurwara muregei auye pano nekurwara kwake, ari kupenga musiye auye pano azopengera pane pfungwa dzake, ari kuchema muregei auye kuzochemera pano nemisodzi yake, ari kuseka regai auye azosekera pano. Panapa we accommodate everybody, we accommodate everyone. Ndosaka mchiona kuti tiri one page rinodiwa nevanhu, rinorespectwa nevanhu. Animona, because panapa we accommodate zvese. Nokuti atizivi, we don't know what you'll be going through. So if you come crying, we'll listen to you. Utochema newe. You come laughing, toseka newe. Toita majokes acho toseka tese. Animona, you come uchipenga tutaya kubatsirawo. Zvichienda zvakadaro. Animona. So anzi kana vozo ataka vanenge voti Melly ndokurwara kwacho shumbress, ndokurwara kwacho hazvina basa, ndokurwara kwacho. Hanzi ndakambopenga na Mary Haidi but you took me back. Yes, Mary Haidi akatombopenga chakupengera nezita rangu mubvunze uyu. Achingoti mangwana Melly ndichingoti chakuti mwedu mwana wangu mningino wangu chwa ndamita se. Kasi there she is. We don't condemn people here. We love everyone. Dojo takasiyana. Sisi Melly I send the message you. Clary, WhatsApp yangu is best than Ngirikiri. Kim usenda stop block vanodzoka nemaghost. Stop block vanodzoka nemaghost. Stop block because vanoda hava kuti tuka mwoda yenyu kuti dhisa zvokuti mwoda kuti seka mchiti dhisa, but the matter of the truth is kune vasingatokwanisi kugara vasina diary yacho. Chinozoita maghost ndimaziva ndanoziva Sisi Melly sorry ghost rangu rinonzi ndingi makaribloka saka ndivhurireiwo ndauya nerimwe ghost riri kuramba kuona futi page ndini ndingi ndonoziva kuti saka wainditukirei. Sisi Melly ndezvemastrategy ndobva ndaseka hangu ndoti usandituke nchiona nanituka kwandisingaoni ndobva ndamuunbloka. Anomaona. Yes, sandbag murata zviri sei. Animona. Saka that's what we do as diaries. Diaries ndo patiri different. We come with a different. Tine angle yoyo. Panapa we love everyone. Tino tukana tugodi, but we don't throw you away. Hatikurasiri kunzo kutova tati hauna basa. Panapa munhu saka kosha.
handitika munhu wese akakosha panapa handitika regai titry mwana uya zvakare tione hanzi namedusa ini ndiri chipoko chepano medusa chipoko chepano chakatora zita rangu ichi chakatora zita rangu medusa timbotry ndaiona yakeke plumbing ndoda kuzomubata kuseri achauya and that's why I love you. Thank you Sandy. Achauya nelive yake ega plumbing mazinyana ndichambata kuseri ndichati auye nelive yake ega because ndatanda nzanya yacho takamira sei. The number you have dialed is not guys nyaya yemkomana namba ina mwana yachapin toita sei apa. What do we do? What do you think we should do? Yes, inda kurova kudai. Na imitwita sei tombomira tozofona panouya ndikikiri. Panouya inonzi panouya prophet tozofona ipapo. Because number yake isikupinda. But I'm guaranteeing you guys is safe. Mujana ndishara na yani ngari safe. I have 2 numbers. Ndikutry dzese pressure dzisikupinda. Ndikutry dzese apana iri kutombopinda. I'm trying number dzake dzese dzisikupinda. No Lins tikagrava tiri pano ka anza ina respect sindakambotukwa kusvikira nemunhu yeisvo mapena. Aiwe kungofarisawo kwema street umukani Kim. Unongozivawo mazive kusaziva Mwari. Totozviregreta kufunga izvo zviyamuningina izvo zvataitoita zvekuda kuonerekwa nevanhu chidi chitukana zvisina kana dhiri. Usingandozivi kuti in the process kutozvita benzi ndiwe. But I'm happy kukuona iwe vana muri pano imi mese ana Kim chino I'm happy. Kutokuona iwe zvangu muri pano kuti at least munenge muripo zvenyu. Koma akafonera bosi wacho. Uya munhu atafonera hasi bosi ka guys. Munhu atafonera hasi bosi. Munhu anokwa ndi supervisor wake. Bosi number ndiri kuramba kupinda. Number ndiri kuramba kupinda. Hazanbeg. Hazanbeg. Ndo stara yake Hazanbeg Murata. Ndo stara yake watarisa bwana sisi ndawe nezero. Ndisiri ndawe nezida. Dia we nezida Hazanbeg Murata. Andisiri ndawe nezida guys. Andisiri ndawe nezida one. Video musanda aruso. As the story is fake, Nyora Pasi. I don't know, Carol. I cannot judge. I don't know. Me, I cannot judge. But mnakaya ni nyaya yake. Tikataka kungoti nyaya yake inema. Kana izenze nema. Dati God will judge the person. Sisi kwa ndiri tongo fambane kuti. Guys, inda kuinda. Sandbeg Murata hari mhongo menze. Asine mazita muno. Magosti. Mazita ya mune mambo shwamsa sei. Kuti muzofunga mazita ya kuti muzozviti ini ndakuzviti Sandbeg Murata nai Sandbeg unenge wambochifunga sei chii chinenge chamboitika kuti utore zita reuyu wosa unoida kuzama kudii kubatanidza vanhu kana kuita sei muruda kuita sei imi ndati nyaya dziri muapu mangu ungadzipedza here nai chinungu mazita acho ari pana pamungamapedza. Kuna iro na Sandbeg Murata. Kuna timbo ndakaona rinonzi kudii mira zvino. Kuna Sandbeg Murata. Kuna Dominic chi wake tushu. Anania Dominic. Uye vagosti kana zvokwadi makaoma. Dominic Ananias. Rikana Ananias Dominic ameno. Pane timbo ndakanzi Dominic Ananias. Ende muzviya kuti zvakaoma sei vakomana. Asi vedu weka zvako. Kuita rimwe ndakaichiko. Pane mwana ndakambobloka panapa kwene munzi kwene mwakanzi chiko Ananias Dominic Sandbeg Murata
kwete rimwe rakanzi Tatericious chiko akaita Tatericious something Tatericious chiko riko rimwe rakaita Tatericious something hamene kuti zvinofamba sei tete Anania Domini unongodambuka nekusika uchidarika kuti zvakaomba mazita acho kwete rakanzi chiko akati wandei mazita ari fani vanaya Obina Zizo kuti naivewe mazita enyu pane rimwe rakanzi Obina Zizo unoshaya kuti naivewe asi zvokusamwira guys zvokwadi asi zvokuti unotofanira kuseka asi kune rimwe rakaikushire kwokune roiko anopona kuti zvazvinomira musha kwai kusure kune roiko izita iroro meni nabhurusa meni mabhurusa ari pana apa varina itori feni yepano itori top feni yepano zvakaomazvo kusaruke kudiko akati wandiandeiona mukomesi kuti ndichibloko tango zvemazita kumabva nepiko tatakupedza live zvakanaka kunyaya mazita yabvepi nyaya mazita yabva kushaya kuti zviri kufamba sei ari murakanzi dhodhira maititi asi vanazobe vakaroiwa chete vanhu vekuzobe vakaroiwa zvokwadi vakaroiwa kureiwa ndokwamakaita kureiwa ndokwamakatoita vanhu kuzimbabwe mundiwisa mabayo zvigwira musana ini atozoseka kabuda misodzi zvakaomazvo kwainani rimwe rakanzi nandichideme zvepano ndopinda nesipo mziso ndafana kuseka zvakaoma anokuzobe makare wani akafa chete azina ndichideme ndowamabayo ini guys nekuseka kutoa kutsvaka inobvisa jaketi ukanya kuseka unobuda musodzi guys hanzi kadora kanoxi pane rimwe nonzi kadora kanoxi unotochiya kuti unochiya kuza kuti shuwa zvakaoma zvofamba sei kwai taitani chideme munyatsoshati mazimba afunga dzachona dziri dzabvepi zvafamba sei zviri kuita sei zviri kudii ainda kukoniwa ini ndakakoniwai aiwa ndakakoniwai mazimba ndakakoniwai aiwa mazita aiuya muno mpano padiaries mudiaries kune iro rakanzinikira Tatericious riri ndairiona mucomment section aiuya muno mucomment section ndoma aiuya mandeimaona ndomutaka kuti ndiseke pavanhu zviti saka ndaizongobloka ndozoseka ndandoga ndozofunga kuti shuwa munhu akatopa zita iro riya ndototi ari mazita iwayo ini zvakaoma zvemaghost izvi ndeno chokwadi Zimbabwe demwari atidzikinura zvokwadi demwari atidzikinura takada kugashokwa neakafa shu nokuti zviri pano guys regai ndinde tosangana na 7 ngatimbotry one more time kwai rimwe rinonzi Batista naumaka zvinhu zvepano yeah ngatimbotry one more time tione kudai nogona ngopinda asana mbona zvakadaro ini hai asina tizonse kusamba bvu dzangu dzadzotogwadza
yakuita Hello. yelo kusha tanga tangotabvira kuti raya ichiramba foni ndatingoti tatabvira kuti tiite foni ichiramba Wakawanda uri kufuna uchitorora ndikuzoti chipa tiriona nambobvira ndaichipa. Ndofunga inhingikiri inetwork ndiye kuZimbabwe. Yeah. Pane wandataura naye panamba dzawandipa 2 handiti. Pane wandataura naye mukadzi ari kuti kwanzi ndiri kuchechi. Atanzi ari kuchi? Hanzi ndiri kuchechi here hanzi. Hanzi ndiri supervisor wako here hanzi kana aenda kuHarare munhu uyu auye neBeth. Nyaya nasina ndakaitaura kuti for sure ikozvino 20 years but handina chitupa here kana Beth. Saka nyaya nyaya yatinaifanira kuti ndigadzise nyaya but handisi. Aiwa ndataura ndichitilda kuti kana wasvika kuHarare unovabata vari kubatsira vachakubatsira ndataura ndichitilda vachakubatsira kuti uwane birthright. Saka takuda kuti uchirova pasika uinde kuHarare iwe. Saka manje ndandichazondoita sei manje panapa because kuHausa pauna ndoda kupaka nhamba dzekuti unopopa unofona uchiinda kuHarare kuti ndikusvika kundatiwana SIS MELLY ndikuya ikoko. Ivo vachauya havo pano manheru andiona but ndechida kuti ivo vainde uchiziva vachiziva kuti kune munhu ari parota ari kuyako. Okay. Saka ndisi kuziva manje topaita sei apa. Une mari yekuti unogona kukwira kuenda kuHarare then tokutumira wave kuHarare because it's now late pasina pekutumira mari. Ndoimwe issues yakakoisa because vazhinji vacho vari kuti vada kundinamatira vari kuti ndive kuHarare but mari yacho kuti ndikwire kuenda kuHarare mari ndoisipo. Alright guys, apana pane munhu ari kublawa here apa guys. Pane munhu ari kublawa here apa guys. Ape mwana uyu mari. Pane munhu ari kublawa here because kuno kumashopu ano kunotumirwa mari kwavharwa. Una pepisto wavhara. Ende chitika kutumira ugoni kuitora kawa una chitupa iwewe. Handikwanise kuitora. Haukwanise kuitora because hauna chitupa. But nenhamba inokwanisa kupa kuti maybe anokundokwanisa kuti munhu iye ndoenda naye ane chitupa ari padhuze. But vavhara manje for today vavhara. Ndisingazivi zvafana nemashops anachopisa ndiye havatore mari here. Ndoreva isusu kunoku kuti titumire mari tinotumira nePep Store handiti. Saka nePep Store yavhara manje. Guys, hapana here munhu ari kublawa here apa. Hanzi pastor okay, pastor Bwanya ari kublawa yo. Pastor Bwanya ari kublawa here guys. Hanzi can he go ku town manje? Hanzi unogona kupinda mtown here? Right, Ska hanzi ndogona kupinda anange papi. Chibva tongotudza pekuti ananga anopiwa mari yacho. Then ainde baba. Mabhazi ekubulawa yaperi guys. Ari kunanga papi Ska tenji, ari kunanga papi. Vanogara mune namba dzavo dza Pastor Bwanya pacho vacho. Mune namba dza Pastor Bwanya. Hanzi there's somebody there's somebody what this side anotora opposite blower side. Papi pacho Ska anotora papi pacho. Papi pacho. Hanzi bane munhu akwanisa kumupa kublawa yoku. Papi pacho. But guys, tangata tataura tangata gata kumbira kwa zaini kwa Harare uzoonekwa we mblawa imomo zvinozobuda here. Zvinozobuda here. Guys, tatagata kumbira kuti ngaende kwa Harare tozomuzongwa kuti kwa waonekwa kupumura. Ko driver bus togomuziva naye Lorraine kuti driver bus ndiani? Togomuziva. They want to go Ska
phone. Scar, can you please type add ndiku add? Scar, type add ndiku add. Send a request ndiku add. Anza kunotora mari. Papi pacho. Vimbai nashi arikuda Bethy ka remember Bethy. Ko Bethy. Anatsara ndatara titi ndatetidwa mchinzi wa panapa. Ndatara tetidwa mchinzi wa wani. Tokufonera Scar ndisina namba dzake naye guys. All right. Let me add a Scar tone. Right. Scar, on an old Facebook. Scar, on an old Facebook. You must download the latest version of Facebook. Scar, I can't add you because on an old Facebook. The person invented needs to download the latest version of Facebook. Unfa ku download the latest version of Facebook. Antika, unfa ku download this latest version. Version unayo ndi yakudara I add pa my life. I add version ane old version. Gaiti mbobloka ava akusikuma group e toxic pana pa sorisha 6 king pana pasi pa group e toxic pano batsiro wani group re positive enda unoroyera kwa kuna mai vako uko ndo kwa unoroyera naika bye bye. Hanzo uneko cash number ere? Yes. Ndeipi yacho? 078. Ino 078692. Exactly. Nopera na 49. 94. Yeah. Wayatiri kufona na izvozvi. Yeah, I think kana mafona pa connect number. Andizivi pane 078 yo 692. 25 694. 5694. Exactly, yeah. Ora isaka vari kukuisira pa eco cash izvozvi. Anditika kana wasvika pamabhazi wakwira pabhazi anditika wotiudza kuti wasvika pabhazi and ndoda kuti mai ndokupa sei namba dzemunhu wafa kuti unosangana naye kuti uzive ufonerane naye kuti ndokupa sei namba dzacho manje usina WhatsApp. Muna dzipapo. Une pekunyora. Ndanyora. Yeah. Mene nditry kutsvagira. Yeah, I know what you. Mira nditry kutsvagira. All right. Is 078 078 755 755 4023. All right, thank you. And then yangu naye andika kuti ati anything unongondibhaza uri kuZimbabwe ko. All right, ani ndiyo yamafona nayo. Eco cash anzi inonetsa kumabhazi. Inonetsa kumabhazi ere eco cash. Vanotora iko cash but ingoti nenge ine price yakati kwira yechete. All right, no problem. Iwe kuti kana usvika kumabhazi tiudze kuti wafamba sechiro apa achigadzira urowe pasi. All right, chiri bote chitaura newe. All right, thank you. All right, sharp. Okay. Right. Saka akuinda guys, regaiti gozonzwa, regaiti gozowa, akuinda kunokwira bhazi kuti ainde and Selina will take care of that. And Selina will take care of that. Will take care of that. And Selina, wait on. Ndiani inamba yani 078 yanyo gwaba. Ndiani hesiriyo namba yake.
Guys, munhu anogara kuHarare uyu anti munhu wekuHarare anoziva zvanenge achita guys hamborasiki anoziva zvari kuita munhu anogara kuHarare uyu zvokuti ndikanoburuka izvozvo usiku gweru ndingarashika cho ndikaburuka na2 kwaedza ndingarashika gweru hazviiti namba yake ndeiyi namba yake ndeiyi namba yake ndeyoyo namba yake ndeyoyo tikatotafamba nebhodhoro mubhazi manje hazviiti regai asiye bhodhoro iroro kufamba nebhodhoro mubhazi hazviiti hanzi aiwa inonzi iyo yemufoni haidi chitupa handika saka guys anenge ane mamunzi achitaura vanenge vabvuma bosi vangu vakufonawo uye bodo kundiswedza palive madiaries makazviomera ha right guys saka ndakuinda guys tosangana na7 handiti tosangana na7 guys kune vari kuzosangana naprofeti tosangana na7 kwanzi sekuru vekwaelvis vari kudla mari vari kuramba nemari yakaiswa negovernment muakaunti mavo animaona hanzi now I can sleep. Yes, you can sleep. Let's meet at 7 tosangana na7 guys chirega ndibike ndigeze face mask meso wangu ndibotanda nogeza first ndiye ndibikire baba then tosodzoka palife inda munobika guys go and cook handitika gani botsvaga panopera nyaya yaprofeti gani botsvaga thank you ndozva zvinogoda chinhu zvinoitika nyaya dzinouya pafacebook guys mina ndikuudzei inonzi teamwork nyaya dzefacebook inonzi teamwork haisi nyaya yekuti ndinge arikuda kupiwa glory kuti ndinge arikuda kupiwa glory zvazodai iteamwork andimazviona inonzi teamwork mufunge comment section mukangoziva kuti nyaya yamunoona pano munogona kuinzwa tititindwa chitaura mangwana munobatsirika mukaziva kuti nyaya yamaziva kuti titindwa munogona kutoeverenga newspaper kana kuti mukainzwa pano kana kuti kumwe mangwana munobatsirika inonzi teamwork zvikuru sei kana iri nyaya yekuti munhu anenge achida kubatsirwa hazvina basa kuti abatsirwa newe kana kuti abatsirwa nani chikuru kubatsirwa dzidzai kusarwisanisa vanhu because imimi ndima mutaura zita rekuti ndingi mucomment section it's wrong munorwisanisa vanhu handititi kuti maona ndavafonera vauya pano mazviona inda kuza nditaura nawo titi munhu wandotaura naye kuwhatsapp tinotonyeya kuwhatsapp imi moya mutaura zvinhu zvamunenge muchitaura zvisina basa izvi hello yes alright ska hello mina ndicheso ska mina ndikupe namba yake pawhatsapp then utaure naye umfonere and then umudze anange papi andimungopa yebhasi chete handisi kuti basa choro chamari alright ndikupe namba zake ngandimudze rega ndikupe ichingi kunikeze namba zake umfonere alright sharp anditi chikuru kubatsira guys kuti zvazobatsirwa naningi hazvina kana basa izvo hanimona hatisi pacompetition guys we are not on a competition hatisi tombori pacompetition yeyi pakubatsira vanhu neyeyi competition pakubatsirana nevanhu saka kana uri iwe urikuda kubatsirwa iwe mangwani nyaya woenda kwatitilda uri kuda kuti heart transplant vorezawo 10,000 pari kudiwa 20,000 yashota hauyi pano nokuti watanga nekwatitilda kana kuti pano hauchaende uko kwatetilda because nyaya yatanga pano guys handizvoba musadaro musadaro guys musarwisanisa handizvo chikuru yo as long as wabatsirwa ndo chiri important hanimoona makaona inga primrose yakatsvaya hamuna muona pano
hamuna kuzomona ave kwakuzimu ai chikuru help yake chikuru as long as awanda mna nomukwanisa kumugadzirisa problem yanayo chete zvokuti azopiwa naningi yotapiwa naningi hazvina kana basa izvo guys hazvina kana basa izvo inge munoona wanidzi munguva tototanga mana busted abroad vese takatanga panapa unovaona kumastreet kweso vanenge variko but isu tounderstand kuti aiwa vanenge vachida help anomaona anenge achida help kana auya pano tomupa help oenda kumuonopiwa futi help achibatsirika nachidaro haisitombori nyaya yecompetition mufunge mutori nementality itori wrong mukafunga izvozvo itori wrong mentality yakadaro kujegana jegana tichienda anomaona kujegana jegana tichienda amunayo mina inamba yakamalume inamba yakamalume iri palive yaya yemusuya kundingi nchanitsvaga palive yekukoko ndo namba itinayo uku iri kulive uku ndokwatichadzokera noitsvaga aiwa bhodhoro akafamba naro mubhazi manje tingazoziva zvinoitika mune vanhu ngaisiye bhodhoro anotaura navo kana vakati nanotora bhodhoro anodzoka utora siyabonga skatenji siyabonga makazotanga kuenda mastreet rini mastreet kwashumba uvaoni everyday vachitaura nyaya dzavo vakabva pano kwashumba ndoendai ndoregerere ina ndiende kumastreet kunotukwana chete ndokwanisinganyanye kunoparticipate but kumwe kunonakidza kusingatukani ndoendai kwashumba ndiani bhanditi rakambobva pano risina kuenda kwashumba mabhanditi ose akabva pano akaenda kwashumbako anomaona kana kuti kwageneral kwashelas anomaona haisi nyaya ndika right guys tosabatana time andika tobatana kuma 8